Nesa deep freezer kuside uko. Ibvato ribvisa imomo because rinogona kuzotsemuka ndarikangama. Right. Tadzoka guys. Tsega umwe munhu wokuona kuti anga aripo pakutanga hapo tifambe nebhora tisikuda kugara tongoti pachipamwe handitika tongoti pachipamwe handitika pachipamwe. Hello Nyari mazano ngwarova, what's happening? Are you okay? Nyari chabata, are you okay? Ngwarova mazano ndandisingasakuoni. Weight loss by portion guys, muno follow wao ava weight loss cha ayiwo weight loss unonyatsomashandika newere shanti ndoda kuonda. Hello John Cole, how are you brother John Cole? Guys, follow weight loss, follow John Cole. Vane mapati, vane michato, vane vana nezvima dance group vaya anti mboda kusimudza zvinhu kuvana venyu kuenda kumusoro. John Cole is the plug. Ndi choreographer yaya kuti akakuitira zvaMichael Jackson munofunga kuti Michael Jackson amuka antika. Saka follow wai vanhu vandiri kukudza antore blue tick. Follow wai vanhu ivava muone uyo weight loss totomuda guys tese muone takungoita kunge tangonzi chembereni dzimwe chemberewo nenyaya yekufuta mamwe mazi chembere akachembera kuti darika kungoti tichembere hanimuona nenyaya yekufuta. Saka weight loss totodawo kuruza weight zvaramba wena zvaramba kudoti chino zvaramba. Iwe weight unoiluza sei kumazuva ano zvindoda tomwa amarula unoiluza sei pakaipa chikafu neni hamene zviri kuitika mazuva ano guys. Okay. Hello Kola. Hello SIS MELLY. Muri sei? Ndinofara zvangu sorry kana muri pa live ndakukudisturb by SIS MELLY peniwe musikana anonzi Princess ari ku Cape Town SIS MELLY. Ana kwekuenda ndachitokumbirawo kuti mumubetsere kwezi nini ndiri kuZimbabwe. Hana kukuenda zvuri pai? Ndisi ari kuatanzwa nizvo ndakambotumira mascreenshots ake nekuchema kwese kwanga achiita. Atanzvonzi kunogara nemunhu wanga asingadi zvokungogarawo kuti awane kuchengetedzeka. Murume? Anogara nemurume waasiri kuda. Nofunga ndine mascreenshots andasenda nemamessages andasenda pafoni yenye papa. Pafoni iyo yawashandisa manje haisiriyo foni yangu iyoyo manje. Itori foni potofona toti guest wauya ikola wauya. Isusu inini foni yangu ndeimwe yacho inoti 064 ukaenda pa front page ka uchiona namba yakaiswa front page ndo namba yangu chaiche. Ndichitopedza apa ndotoidzima. Watoitawo like ndatofunga kuti totofonera Nyaya tiri pa live isu. Aiwa ndaitokumbira kuti mubatsire musikana yedu because inini ndiri kuZimbabwe. Chindinyorera uku tione saka ari kuda rubatsiro rwokuita sei nokuti kana zvanetsa anenge kuti kuti auye kumba. Ari kuda ke basa kuti awane kuwana mari yekuti auye kumusha SIS MELLY. Aiwa guys, kana pane munhu kuza kurudiwa munhu Cape Town pane musikana kutsvagawo mari yebhasi kuti adzokere kumba. Uyu akaita zvakanaka uyu awadzokera kumba. Akauya rini kuchiko chakaitika kumunhu wanga achigarawo? Akanga achishandira ninge muIndian here saka basa rache rakapera muNamachi saka panga ari kumbochengetwa nasekuru vake nagogo vake. Saka ndizivo kuti akazosvika pakuita sei ndobva angonzi chiendera mene kuti akanetsa neikoko vanzi chienda muna madhezi acho agarisisa kubva muNamachi. Haana kufatana sekuru. Zvoitika kamunin'ina zvoitika. Zvoitika kana ari sekuru kuna mbuya wangu vamudzinga alright. Hanzi pane munhu anonzi Shine Mariga
hanzi ngaandibate Shine Mariga uya palife pinda mucomment section pafacebook alright pinda utomuwanira basa zvakaita zvakanaka chaizvo nai muti kwai kuonda guys imi muti toonda sei onaiwo guys muti toonda sei kana ndimiwo muti kwai kuonda iro riri kirimu roga roga iri onai kirimu iyo imai mwana unoonda sei pakadai chiro chida kuonda unoonda sei guys chiro chida kuonda pakadai unoonda sei ndozvindira kujime everyday asi nchidzoka kundoya nchidla mai mwana ukandona nchidla unoti Jesu wakudoni unoti Jesu wakudzoka maona right tadzoka panyaya yedu yezuva ranhasi guys takataurira kuti we are introducing a new show anditi show yatiri kuita ishi anditika muzuva ranhasi saka ndachikumbira kuti nyorai nhamba tigare tapinda nhamba guys so this is how we are going to do it anditika nyorai nhamba yemacalls guys tigare tapinda nhamba this is how we are going to do it iwewe uchafona anditika wotaura kuti nyaya yangu yakamira yakadai ndakanetsa neshamwari yangu anditika panguva yakati uchiziva kuti maybe wakamutadzira ndiwe saka ndakamukanganisira panyaya kauchidatara isho chotaura kana sakutaura isho ngoti ndawe apa tiri kudanha vanorevesa guys vari kuda kuita zvinhu nemwoyo unorevesa forgiveness it should come from the heart anditika asking for forgiveness should come from the heart asi zvokuti unomanikidzwa kuita vanhu kuti kudii and kune avo vari kuti we are tired of this grudge we are tired of this hatred anditika ndoda kugadzirisa zvinhu handizi kuti pamwe ndimai vako pamwe ndibaba wako ndosaka ndiripo nhasi mai vako kudai shamwari yako kudai boyfriend yako kuda ndi-ex baby father kana kuti baby mom anditika ngatiitei tizvinhu zviri positive padiaris anditika ndofona wondipa nhamba kana unokwanisa kungoisa voice note kana kuti usingadi kuonekwa kune vanhu you can put a voice note pa 064 895 paya pamotaura neni kuwhatsapp paya namba iyoyo woisa voice note rako woisa nenhamba anditika yepakuti tifone nezita remunoda kuti tifonere nezita rako kuitira kuti kana akazotibvunza kuti ndiani akutumai handizoti nda ndobva ndangoti aiwa nditsitsi atituma andimaona kuti zvinhu zvanyatsokuitika andimaona so tichiri ipapo guys I'm now starting to prepare burial yamudhara 80 because taura kuti embasi yacho mai mwana baba vaya zvavangatoorera imomuya bhiri rinenge richikwira kakuno ucharikuya guys beta kuvaviga indati ndakatoti mwari kana pane chichaitika ora chichauya hapana kuipa I'm going to bury him tichavaviga inga vanhu vanofa kunoku vanongototsakatika kurova chaiko mabhanditi anongoenda chinongonofushira vanhu kwachingodai handimbooni chinoitika ini pavari saka zvingazoda kubata ini nokuti kwai kudii ibhilifi imwe yatoishandisa yaya isina kana nebasa rese zvebhilifi dzimwe dzatinobvumidza idzi kaidzi dei zvokunzi kwai kutaura nevanhu vakafa zvinotibatsira kana kuti vanhu vakafa vanomuka vanozodii guys dei tichifamba every day animaona tichifamba every day takaropafadzwa tichiziva kuti vanhu vakafa vanotarisira ka but munhu anotambura memwe anotaura nevakafa havazviwi vanenge vadofa kudhara vatoinda vatopedza gwendo gwavo isitangosachotwa unomugigwe unodzoka mweya hakuna sekura vanga vavigwe mudhara wangu yona ndasangana naye ndoda kutoti avigwe hanimaona so hakuna munhu aita comfort to claim him I'm going to step in and bury him hanimaona so tichamboronga date ndozokuudzai kuti tovanovigwa rini animazviona shuwa dei kusina varombo nokuti ndomwenda pagora baba vangu ndonodira fodla ndochema hanimaona kuti mandiregerera madai vogadzisa zvinhu asi inema tatambura nezvinhu zviri kuteverera kumumamisha mweya yetsvina mheno zvezvichingodii saka let us bury the mudhara in peace handitika totangira ipapo nokuti nyaya yacho iri kutoramba ichitoprolonga inini as long as ari mumochari ini wacho ndikutoshayiwa peace nokuti kugara kwako vari kuita mumochari ndikutoshayiwa peace nazvo saka let me bury mudhara zvibva zvapera animaona yes ndichaita polisi ndokozvita zvinhu zvine polisi mukati kuitira kuti kana vakazouya hama ndongoti kumapurisa dhoketi indai nyaya yenyu iri kumapurisa indai apo mapurisa anotaridza kuti akavigwa papi baba vavigwe in peace vakafa vana chavanoziva ndochokwadi animaona vapenyu ndo vanhu vari dangerous hakuna chinhu chiri dangerous pano pasi semunhu anofamba right handei kunyaya yedu yanhasi guys so right vanoda kufona chitangai kufona tikumbire regerero guys ngatikumbiriranei ruregerero pano
nhasi pangave munhu wacho pamwe makablokana kana kuti makadini ndo basa tichaenda nekuzvinipisa nhasi akutukwi munhu tichifonera tichida kunozvidukupisa guys tichinokumba regero kuda wakarambwa nemukomana wako wakanyanyira mukomana wako handi uchiziva kuti wewe ndiwakanya handika uda kukumbira regerero nhasi mukomana anotodukupiswa uchiona achitumigwa delegation yasingazivi chimukumbira regero papublic chena nemwoyo wakaoma sei anodzora mwoyo kuda iwe mukomana ndi wakadhumanisa wakabatwa nemwe musikana handimaona pakadai so apa antika ndizvatenge tichida kuti tinde tinokumbira regerero takumbira regerero mubva manyadzokirana zvakanaka saka kana uchiziva usanyare it's not healthy guys kufamba katakura chigumbu it's not healthy ini nhasi chai kungoti handina phone number yake ndandichida kutoti ndifonere gosi rinoipamira tamira ndipewo namba yapamira tamira guys ndoda kufonera pamira tamira ndimukuti ndikukumbira regerero kana ndakamutadzira asina ndaziva muchaipo asi ndoda kukumbira regerero pamira tamira ndoda kumukumbira regerero zvino handisi kuziva kuti namba yake ndipewo namba yake guys ndimukumbira regerero pamira tamira handitika handizoziva yangu mamwe magosi anotituka ndoda kukumbira regerero nhasi handizivi pamwe kamunenge makawanda ka ini muchikutla kuti approach afeya kuti muti tauya wakamboti traso wakambodai pamwe ndisingatozivi handimaona pamwe ndisingatoziviwo saka ndototsvaga namba yako pamela ndipewo namba yako ndiwane kukufonera ndipe namba yako ndiwane kukufonera iwe nikikiri iwe nash gara ndipe namba yako ndikufonere ndandaiona yandakaodilita handi ndipe namba yako ndiwane kukufonera nhasi nditi ruregerero kana pane pandakahokutadzira ruregerero life was too short ndiye nachimugara zvekiri doro renyika dofo renyika asi iwewo dofo renyikawo zvichinjewo zvezita zita rako rotiremera kudana hanimaona hanzi mazana asiri asisiri hashi asi akambonditira hashi zvekuti ndaitoti pese pandongosangana nevanhu vachingoti masi munomuziva ndoti mufunga handitomuzivi kuti ndogoziva kuti muchiti ghosti ndogoziva hanimaona saka ndandisingatozivi saka maghost mofambisa shoko kumagurupu enyu kuya kuti mai vaya vekushata vauya nhasi vakati ruregerero pamwe kuda ndakakutsikai konzika muri vanhu musati mafa ndisingazivi kuti ndakutsikai konzi handichimaona ina nawa ndikufane chigumbu handidi kusadza kupinda denga anzi nadofore nyika I know him personally kuti ndinashi I know dofore nyika I know very much I know very well kuti ndinashi I know handina namba ina ndine namba yake nasina ndida kumfonera pano ndida kunyatsa kumfonera pano nashi ndaive nayo namba yake but ndofunga one of my phones irimo ndandichamufonera hanimaona kwai ina nashi nomumwari weHmetroko ina nashi mukati ndofunga inosheyiwa hanimaona right saka ndozvandauya guys indazvichenura guys ndashawa phone number dei ndanadzo ndafona ndashaya phone number ndafura musangano manje havana data fona havana data right vari kufona but kuti connecting havana data right vadonetsa right fona iyi guys fona pane munhu ambondifona ndichagoziva kuti ndiani achiti ndoda kuti mutaure nababa vevana vangu ex husband pane munhu ambondisendera misi achidaro ndichagoziva zvino kuti ndiani handichazivi hanimaona handichazivi saka guys fona itinzwe tiri kuda zvinhu zviri serious tiri kuda zvinhu zviri I know you are busy ndodawo maspice ekubikisa thank you inga ndaisa namba dzemaspice 1 ndaisa namba dzemaspice mucomment section kola kana wakatarisa namba dzirimo mucomment section mudzirimo palive yekutanga dziripo right ngati fone itinzwe guys fone itinzwe amusatasa kuti hamuna vanhu makakanganisira imi guys vanhu makakanganisira guys vakatowanda vatoripo hatidi utsvene guys hatisiyei unwere uholi ngatizvisiyei okay hanzi naIrene I want to apologize to my you can call in andokumbirwa namba dzekufona idzi dzakapinwa apa Kelvin vachauya nhasi arisi zuva raizvozvo if HM madmini kwaitokumbirawo kamari yedu yaitiketire haiti if kwaitokumbirawo mari yetiketire haiti if HM right fona inamba dzakapinwa apo idzo fona itinzwe hanzi ndinoregera munhu isaka nditi muroyi nokuti ndaida okay uyabva afona ku wrong number but let's just him handichakwanisi manje kusoro hallo kola muri sei kola muri sei ndiri
right murisei. Ndiri right. Iwe konda 074 ramba wakabatwa wakadaro. Taura henyu tinzwe. Inini ndine nyaya iri kutondinetsawo. Okay. I say ndine nina wangu wandanchibatsira kubhadhira school fees mwana wamainini vangu. Saka baba vake vakasiya mainini vangu patoine almost vatoine family imwe kusmall house. So I was paying school fees yakiyotapedzise form 6 ndandichitobvira last year vakaramba kuti akontinye akakapasa form 4 yake zvakanaka. Saka ndinenge ndichitobatsira kuti family umu ndobatsira kwamainini ndobatsira kumunini wangu ndakawandira nangu kuda sevokwira. Saka the case iripo izvozvizvi mozoti it breaks my heart. Munini wangu akazondudza last minute ndatotumira mari yekuti anyore exam yeform 6 this year kuti adropa achakwanisa kuenda chikoro itaasi kumupa mari yetransport school fees and everything ndandichiita ndireni. Saka paschool pabus fare vakatadza kumubhadhara. Now mainini wangu she's very sick. Mwana I think mudiki wacho she is 4 years old. She can't afford even to buy food vana vanoswera vachirara nenzara asi baba vari vanosenza usitofarari. I don't know if you can help me now. You can't autobotaura na baba wacho. I don't know. Okay, saka baba ava vanogona kubatika here vari kuharare pachikoko? Vanobatika because vantu small house iri kuchitungwizi vatoi nevana about 2 or 3 mistaken ndokatsozoitu. Zvinode manga machisa ka-airtime kufona kuzimbabwe kako nemachisa airtime tachiwana kuvafona so that imi muchiinda pane imwe foni ndochivafonera apa tochitaura navo tiri tose tichikumbira. I think atitei imwe live imwe day then I'll send someone ikoko kusouth kuti aite sei atenge airtime akutumire airtime. Then inini kunoku ndokagawa airtime tiite sei timbotaura nawo tinyatsonzwisisa kuti kwadzawo chaidzo dziri papi. Because mufamily even kana vakarambana mai nababa but haungarwadzisi vana vako to that extent. Yokuti unosiya vana vachifa nenzara yeall small house. Varume vana nenge vatadzi. Right. Kana mazove ready then you tell me then we can do it. Okay. Maybe takavasvikirawo nenzira kwayo tichivaonesa vanogona kufurika njere. Yeah, alright. Maita basi. Alright, pakanaka. Right. Right, saka even chero uri mainini uchiziva kuti maiguru vako urudana nemurume wavo wakanti wakambodana nemurume wavo unokwana time yekuti uite make up things namaiguru handika this is the time yekuti tichikumbira gero maiguru kuti maiguru pakamboita lula handimoona uyu nouyuzhu asi vari kukumbira chi vari kukumbira regero tobva tatokumbira regero kuti ati mukasangana murodhi hamuchabatani huro handimoona hamuchabatani huro regai tifonere vanga tifona bheki tinzwe ndingachifona tifone tafadzwa George tafadzwa rambotira musikana womunhu herewe right kana sikudaira mira itifonere mutibate mumwe kana chatifonera bheki kana akuda akaitibate mumwe why did you abandon us? Okay, sure. Vanhu vangachifana ndikutira kuritira makozi ainya muchapiki makozi. Alright. Fona iri gaitimbomira kana wakuda wachafona bhegi. Right. Vari kuda kukumbira kufonerwa guys vanhu vavo. Fona itione. Vanhu vane vanhu vari mulocal. Liliosa fona charumbira tinzwe chichikuitika taure newe. Fona tinzwe liliosa charumbira tinzwe chichikuitika. Hanomaona. Hanza I want my ex back. Right, fona tikumbire regerero. Chifona itiwo taufanya chakafamba sei tikumbire regerero. Fona itione
imi guys 1400 people mungandudza kuti imi mose mimi muri right ha mvandindoga mutadzi shu mose imi muri vatsvenemi hamuna zvobatira neunyoro kwai sorry yangu inodhura. There is nothing, absolutely nothing wrong in saying sorry paunenge watadza. Sorry shows kuti you are the bigger person nokuti haibudi kuvanhu vakawanda. Sorry. Kola hello. Hello kola. Kola hello. Kola hello. Asoda kumbera gerero kwandiri. Inde wasikutaura. Kola hello. Kola hello. Mimi shukita ni phone yao. Hello kola. Hello. Hello sister, what you say? Hello. Muri say kola. Ini ndakuti sorry. Mombo zoti kukumbira kuregerera kuri bo. Ati kuni vamwe ndorora nedzingagona kubereka. Nini ndangoti unoya akambondibata ndiri grade 7 ahede. Deva ndinazokupenda yake mumudzi tazizitanda ndokuya kuroad kwako gore rido akauda. Wakamuita sei? Akakubata sei? Akakuita sei? Abo bevavere. Vavo vantu ndotodzwa kuti tande rikuya pa. Roma. Ainina ndiregerere. Zvotanzi munhu akakuya akakuti sorry. Sorry is not enough. Vakakuita sei? Maybe it depends negravity yenyaya yacho. Vakakuita sei? Munhu anorepa mwana. Hakuna sorry inonzanzi munhu anouya uchinzanzi. Aiwa, inonetsa. Inonetsa zvai. Akarepwa mwana wako kana kuti ndiwe? Ilini. Unoona zvinoitika manje. Una zvinoitika my sister. Ini mambozochitika. Vanhu vanogona kuuya bati sorry. But upenyu hwangu hwakatoafecteka kawo. Saka sorry yakaina zvandotibatsira. Kusvikira inini zitanda rangu randakamugaira munhu iyo rakambomurova iye nemhuri yake anozonditi sorry ndoti ndikoko. Kumhuri yake yapana yakwana papi apa manje kona. Ndatombodaka natomboinzwa. Ndotaka touye papa munhu yakakupai namba dzangu handimadzona namba dzangu. Akauya akakupai namba dzangu hatomudza kuti wakuendeko kumusatombouya zve. Asi ari mucomment section. Angachizinzwa voice rangu ratozi. Yes, mapana. Hey. Right, kwai pane thunder. Kwai vana vacho kwai muri mucomment section. Kwanzi nakola pane thunder. Ndakagadzirira family yekwenyu zvondogoziva kuti family ipi yakagadzirwa thunder iyi. Kwai saka imimi baba venyu vakandipata chibharo kuti mwana mudiki. Saka kana ndatanga ndambokuitirai ndakutumira idzi thunder. Ruregerero rwenyu harizvikwanisi kuti zviite. Saka ndoda kutanga ndambogadzirirai size. Then mozounza ruregerero kuti zvainzana. Saka ndokola wafa. Vari kudaro. I think somehow I understand. Anomaona what she's talking about. She was young. Anga ari mwana mudiki. Vakabata chibharo. Vakakanganisa kusigwa life yavo. Saka kwai mirai pamwe in case mamuchitoplana kufona izvozvi. Imi ndi munoziva kola. Ive yenyu magara marega. Nokuti thanda yenyu kwai yakatogadzikwa kudhara. Thanda iri kuuya. Anomaona. Saka pagara panodi panonetsa. Onai izvozvo zvinonzi nebhaibheri. Ndicharova vana neshamwei madzibaba avo. Onai kola ari kuti family. But munhu akabata mwana uyu musikana uyu chibharo ndibaba. Zvakupfachukira kufamily yese. Makurohwa nemhosva mose kana iri thanda yacho iri kuuya kuzokuparadzai mose arikuda kutoparadza mese kola nokuti nezvakaitwa nababa venyu. Dzimwe dzatinofira imhosva dzanamba madzibaba edu imhosva dzemadzitateguru edu dzatinofira mufunge dzatisina kumbopara. Mufunga mazvinzwira kola achitaura. Anomaona saka thunder is gonna come. Anomaona right. Taurai guys, fona itinzwe guys, ende vanhu mune pride asana mbona zvakadaro. Hatisina mafoni number todini. Yes, Sandberg Murat, mungashaya mafoni number. Ini machedzo. Ini phone number yemunhu wakakanganisana nacho chai unenge unayo padhuze. Unenge uchitori nayo phone number. Haishayikwi. Thank you Paddington. Thank you guys. Phone itinzwe. Kwaida kuti maiti vandiregere ndakati kubhina vafanana nazizo vamandi block. Zvakaoma. Kamchida kukumbira maregerero maiti munongofona apa tofonera maiti mukumbira regerero. Handiti munongofona
Indovafonera wapa mutaurirana mukumbira regerero muindira mberi. Ehe. Hande itiwani fona itinzwe guys, fona itinzwe. Vanhu pride. Pride nevanhu mukatu. Fona itinzwe. Kwa ndonyara kuuya. Sasha, it's for your own good, my sister. Yes, Medusa, it's for your own good. Kukumbira regerero, it's for your own good. You are not doing it for the next. Pride. You are not doing it for the next person. You are doing it for yourself. You are doing it for yourself. So, quite good. Number is zero, but Tasapa from a comment section. But number zero is hands number diners, but about phone yacho. Imbofona ti untipe number tino send a WhatsApp tone. Kana manunyara phone alright. Set to me WhatsApp. To me WhatsApp tone. Indinongo phone chinyararire. Tumire WhatsApp. Kana mchinyara kuti tino wikwa. Chitumire WhatsApp. Tuone. Tushuru kufamba sei. Tumire WhatsApp. Hanzi mune plan B. Ayo plan B tinayo, don't worry. Kana vanhu vasiri kunyara kutaura. Vozoya kuseri. Voti SIS-MELLY tachinyara kutaura paya. Alright. We are phone. Hello. Hello, SIS-MELLY, Morrissey. Ndiri right here. I don't use my number, but then go check a number. Wakavajira mari. Ndakambodya mari yomwe muno chitundi nemwana wako nchimuyepera, so ndambotsvaka namba ndikokupai. Alright, tutsvaga namba tifone tivakumberegero. Saka waikadla mari vakazoziva here kuti hauna mwana wacho. Asi wanga usina mwana? Mwana wake? Ayo mwana ndandisina truly speaking. Alright. Kana wawana namba wotsenda tovafonera tichaure chokwadi tibve takumbira regerero. Alright, sure. Zvakaoma vakadla mari. Hello, Kola? Kola, hello. Hello. Hi, SIS-MELLY, how are you? Ndiri right, muri sei? Ndiripo, ndaona muri kuita program yakanaka. Inini hangu ndakazvimirira SIS-MELLY. Handina kuuya kuzokumbira forgiveness. Asi ndine munhu akandikwereta mari yangu asi kuda kundosira mari yangu. Handikwanisi kumuregerera SIS-MELLY. Chiti paka namba yemunhu wacho yemise airtime tifone akupe mari yako bheki tiwe kuti zviri kufamba sei waya asina kubhadha chikwere because wakatomusungira chikumbu. Ora chiripo ndokusenderai because ndine ndakabatikana ndakarwadziwa ndokurwadziwa in fact ndiri kutonamatawo bed prayer kwaari of which is bad but I need my money. Alright, no problem. Isa ku WhatsApp. Alright. Right, vamwe vasiri kwanisa kufona isai masori enyu ku WhatsApp indoverenga. Antika vasiri kwanisa kufona isai masori enyu ku WhatsApp ndoverenga. Vasiri kwanisa kufona isai mawafoni enyu mauyu mamwe masori enyu ku WhatsApp indobva ndaverenga. Mira indifonere angachifona futi. Hello, Pasori Station, muri sei? Tiri boss SIS-MELLY muri sei? Tiri right. I'm just breathing fire right now. Hey, okay. I'm breathing fire zvokuti ndikabata munhu ndogona mugona kumedza. Kune vanhu vane utsinye kunzewo kuSIS-MELLY. Kune vanhu vane utsinye vanoroya. Musi wangangouya kuzotamba nemunhu, kutamba nemafeelings emunhu, odhamba munhu just like that. Apo unenge wanyura murudo. Kunyura mulako. Saka izvi zvinhu ava munhu akatamba nemafeelings ako akatamba nawo rini? Zvaiko zvino. Itori fresh nyai. Fresh SIS-MELLY. Ko chii chakaitika? What happened? Fresh. Anga ine munhu wake, inini ndandine munhu wangu. So
vaisawirirano inyunda isawirirano nemunhu wangu. Then later he told me kuti vazosiyanawo nemunhu wake zveshuwa. Then ininiwo ndasiyanawo nemunhu wangu zveshuwa, ndakuita zvemunhu wani. Ininiwo ndikati aiwa akuitawo zvemunhu wani. Later papera mwedzi munhu angotanga kuigno. Kochi ndatadzei. Mama tomupa here. Wawatomupa. Mumba. Wawatomupa here bota. Zvinomiro here SIS MELLY. Saka akaita mwedzi usachingotla hake. Kana wamurudo wakunzwira munhu unotomupa. Saka akaita mwedzi achingotla bota ndo pasi tanga kuigno. Apazo tangatomboita tinenge 2 months 3 months. Anyatsa kumeka shoti apedza kuriravhusa. Kwakuzobvunza kochi munosi. Musuno ndo pandakamutokonya. Ndikati ndikangokuona wine munhu murodi. Ndotokuya nefire. Sangana newe chete. Ndiri kuita ese boss apana akaramba munhu. It's better kuti undudzi zviri paground. Munhu angoti ngatisiyane nazvo. Let's drop this. Drop what? Are you dropping a paint unongoti let's drop this? Ngati waidi kutaura. Dai ndisina kukutokonya, ndisina kukuudza izvongo chazvitaura kupi. Ndakatombotuma vanhu kuti bvunzai kuti ndatadzei. Munhu no response. Munhu anga angori ngatimupedzere kona. Let's go. Ngatimupedzere. Achataura nhasi chakatadzisa ngakuseka iko kunyena maichigona kuti hanga ngouyi oravhuza zunhu oravhuza zikiti otiza asina kutaura nyaya yake kuti yakamira sei. Tigozvibvumira madhairi kana nemo guys tingazvibvumira rezvi. Mwedzi wese aiwa zviti kuti ndokutya kupinda murudo mahati fragile wandini kurwadziswa aiwa. Unotofanirwa kuti uri fragile. Kola, it's too fresh. Aiwa kana. Iwewe don't change, you know what. Munhu aindiratidza rudo ndikati aiwa uyu wangu penga udzoke urega ndibva ndatomusiya pana. Ndokuzoti ndamusendera mameseji munhu akutondiblock. Ndikati ukundibloka instead yekuti uye kwandiri unditi sorry nezvawakaita. In fact imwe hama yangu yakazofona ndoyaakazoudza kuti taitamba yanga ine munhu ndandine munhu. Akadi kukuudza kuti ndikutamba. Akadi kukuudza kuti tikungotamba chama iwe ungade usina mburamba munhu wako. Ende akatondoudza kuti vasiyana nemunhu. Ndopandakazopinda nemwoyo. Inde andatomuudza kuti ndasiya chimunhu wangu. Ndikati anganzoti akapinda short term murelationship akadi kunokecha kubhawa. Apa saka papa akanga paiuya kumba kwako apa mchidanana akanga ashandisa protection. Ndini ndaitoenda. Iyanga singaidi aidoda kutodla fresh. Pekupedzisira munhu akadya bota asina. Ndikati kudya bota usina, it was a sign of commitment. Exactly. It was a sign of commitment. Why? Dai wakangondikumbira ndikumbiro ndidye bota ndaikupa bhozi ndanditoriwo panzara. Kodwa vangamuri pakhengazi. Ndaikupa kabhozi ininiwo ndakatoomerwa but nasingade zvokupinda mulapa. I was okay napenga udzoke wangu. I was okay. Ndopandanotsvaga ndafambira nyaya dzacho ndaona musikana wacho. Aiwa ndabvuronga SIS MELLY. Ndabvuronga ndamuudza kuti nditore musikana wake anzi ari kuti achakuda. Chichindikati zvaari kukuudza ndo zvaari kutondiudza kuti achakuda ende you were a liar, you were a cheater. Ndikati manje nditone nhombo ine 2 months. Zvara mwana wako ndikatiripo uzive kuti kunyeperwa kwaukuitwa ikoko newe uchangozvitwa. Who does that? Sure.
Inini hangu. Apa iwe unenge uchiti ndasiya mufesika, ndazvibatira mufesi zveuyu ndasiya uyu. Ndofunga wakanga uchita chikapa cherwizi chako chengwena chesaidhi chaiko. Uchitaka kuimpresa munhu munyuwanika. Uchitaka kuimpresa uyu munyuwanika uyu. Anguyazvi kuti agare pasai akabatirire Sisi mele musadaro kana wapinda murudo unongoziya kuti zvichadiko. Nyaya dzemoyo sisi mele. Matters of the heart, my sister. Hey. Mumwe munhu achafa kuenda kumakuva. Eish. Nenyaya dzemoyo idzi. Asi murume ibenzi bombo klachero shwa unga kungouya kungotambisa munhu weindoti kwaitaitamba akadi akataura chokwadi kuti inini hangu tikuda kutamba nekuti one munhu wako injine munhu wako nothing serious. Newe waingoti uchidzora mabreakiwo kana maingoponesa nawo waingozati tiri kungoponesa nawo asi hapana nothing. Zvino iwe wakabva wanopinda nemumakumbo uchiti tapinda kamurudo. Aingokumbira ndoziya kuti no strings attached. Koko kuzonyepa kuti ndasiyana naye too much lies chichichichi kuzonyepa zvakadaro. Eish. Kuzonyepa. Saka izvozvizvi mukataura anenge achingoti chianga choti katisiyana. Anga akandibloka. Pandakamutuka akandibloka. Ndava ndazosenda nerimwe nhamba ndikati unblock me. Ukumbira zvako regero zvawakaita utozvininipisa usaite pride yekufamba uchindiblock because musikana wako ndotoswera ndamuratidza mafoto angu newe zvikatoswera zvaita sezvapera. Mamunawo mapikicha makashama. Aiwa kwete tisina ushama zvedu tichingotorawo mapiki. Akabva amanya kunoita kava apo kumusikana afunga abva ataura kuti ndakazodai. So pandazodza hangu musikana yanzi hazvina basa wati ndikati chero watozviziva kana aikuda chainyengera munhu chi kuzoita zvakadaro a sign of commitment kuti aiwa iwo wamunhu wangu ndikukuda. Ewa chitipai namba kona tipei namba tifambire nyaya dzacho tione kuti kanda wazi namba tione kuti ari kuti kudi timubvunzawo ndini ndiri maiguru ndauya nai munosvamisa sei makasvamisa sei. Aiwa ngataurane newe mungopedzerana ndipe namba kanda namba kosa iwe usabve kana wakisa namba iwe unoisa namba kune mifoni yeWhatsApp iwe unoramba uripo ndimufonero uchinzwa kana achida kutaura newe mutaurirana kozvino kana kati ndakuchikuda beki wodi akafona akakumbira regerero but inini hazvina kupera moyo mako. Aiwa ndipe timuwe kana ndipe timuwe otherwise ngadzisere chinhu chedu. I'm still breathing fire, you know. Rega ndisende namba dzacho. Senda tione. Uri kusenda pa namba ipi? Ndosenda baba ndi. Hauna imwe namba yangu ya? Ndine idzo dzishete. Alright, senda. Asadzi uzotora namba dzangu chete dze WhatsApp idzi ndidze pa show chat. Senda ipapa ndichasitora. Ndikutotadza kuona kuti ndosenda sei. Dzokera back. Woenda papa uri kunyora ipapa poenda pasasi unonyora namba. Mukona vana varume zvamunoita muchitamba nevana vevanhu ka muri kuzviona zvamunoita muchitamba nevana vevanhu waisa apinda nemwoyo apinda munhu anenge apinda nemwoyo kandi ukuitiswa asi imimi murimi varume munenge maitwa iyoyo munokurumidza kuzviuraya ndozvamunoita. Unenge wambodire munhu kana uchida zvokuchita munhu wako enda kubhawo kana uchida zvemashort term waisa kubhawo ndokuisa ndokudzitsvaga ndikuona kapane manhamba obva tuvigwa pasakani ndotadza kuti kwava ndevata dzakasevhwa dzakasevhwa kuti dako usasevhwa kuti dako. Alright, senza dzadako uchitoni ndakagumuka Sis Melly ndakagumbuka ndimunyepa. Alright, ndasenda. Alright, ndikatione dako ina ndiziti makontakti amunosenda akadai so avhuri nemakaiko senda futi haisi kuvhura senda iri namba iri kutoramba ndinoita problem nemakuniki kuti amutungu akadai so avhurikai nyora iri namba vhura unyora izvi zvawaita ipapa pawasenda contact nyora pasasi iri namba chaipo.
Andaisa paside ndozonyora iri namba 064 Ndotoni. Munyatsopedzera munyatsotaura kuti mwana wevanhu uyu Mira toni. anoda kuti 064 what is 064 chi 477 477 9033 saka stara kanzani aiwa chinyora iwo chinyora pasasapo stara yake ndandikazomuti zvemurodako chinyora pasasapo iwe stara stara yake nestara yako iwe chinyora ipapapo aiwa imimi even mukasataura zita mukangoti pane nyaya iri kupisa yemwana wakatambisira nguva. Alright, chirega chinyarara ndifoni. Anobatsira. Chinyarara ndifoni. Ini ndonya. Hello. Yes, murisei. Ndiri nani. Bamneni, ndauyawo zvangu nerinyararo mufunge. Pane nyaya yanetsa iri kupisa. Iri kupisa. Ye musikana wamanga muchitamba naye mazuva apfuura apa wamakabhureka hati ushu. Mamuziva. Mukutaura nevanonzi Maishaks. Maishakira. Maishakira. Ndingoriwo tete. Maiziva nditi Nyaya. Ndiye eka musikana wenyu mu-ex yenyu iyi. Indati ndiri tete. Ani mandinzwa. Ari kuti anzi ndikubatikana. Inzwai ndiri tete zvenyu. Hanzi ndikubatikana. Ndikurwadziwa. Hanzi wakakumbira hako sori mazuva mashoma apfuura apa. Asi ndikubatikana. Because matauro ari kuita ari kuti iye wakanga azosiya mukomana wanga achidanana naye kuti muchikonsentrata muri tu imi machisiya musikana wamaidanana naye mukange mazoda asi makazongomigino hanzi handina kuwana closure yekuti munyatsonudza kuti ndakanganisa papi ndaitei maangotanga kundigino. Muri kunzwa? Saka ndopaari kuti saka ndizoti imi mungagona kugadzirisa zvinhu sei. Can you give her that closure yaari kuda so that paupenyu mufambe zvakanaka muchiparadzana zvakanaka imi muchiita life yenyu uko. Munoziva kuti zvazvinoita bamninika misodzi iye handi munoziva kuti makamboita zvamakaita pamakaita zvamakaita papa maiti makambokirita kabondi kamunenge makakrieta hanimaona. Saka misodzi yekuti umwe anozosara achichema inogona kusungira zvimwe zvinhu pamunenge musingafungiri hanimaona. Saka can you give her that closure kuti chii chakaita kana maitamba kana maidii hameno mungomudza chokwadi kuti ini ndaifunga kuti maybe tiri kungodiwo tiri kungotamba because ndandisina ndaida kudzokera kumunhu wangu. Saka unaona mimi ndrome ndiko explain over and over and something apoyana kachimshauta ndikati mai anoshauda anenge achitaura anoti kuti anoshauda but kuti mimi ndrome ita conversation naye andikwani but I'm just sorry for it again and I don't think Grambeni I explain it what I've explained and then Gramanchango explain as Nyaya that try to move the own alright because zvikuitika bambi zvokuti ndinaye ndinaye panapa ndandoda kuti ndiripo satete motaurana muchiclarify muaine everything tochizotaura newedu zvobva zvapera muchiparadzana mune zvakanaka handimaona akurambisa nemusikana wako ko imimiwo maigozida musikana umwe achigwadziwa sei kubva matongomuvha kudaro fast like wifi. Ende ari kuchema twai imimi pamwedzi woyuyu wamakadanana naye kwai makanga muchinyatso kumuita zvokunyatso kuti maitoitira kuenda muchiziva kuti hamuna chokuita naye ende hamuna kuda kushandisa mapepa
makanga muchidla nyoro muchiziva kuti muri kutoenda. Imi hamuna kumitawo zvinhu zvekumutira mutata muchitaita muchishandura munhu nezvotadza kuti zviri kuitwa zvinhu zviri rafu zvekuti muri kuda kutorovera kuenda. Mainini vabva vadona kuti neti asaisimungiri airtime yangu. Mamu waka munhu wenyu kwai ndakatsanangura ndaexplaina asi munenge muchii kwai saka ini ndiri kutogwadziwawo because ndarambwa nemusikana makandirambisa nemusikana ndachidana naye. Saka iwo zvoita utaimire futi mumwe musikana unenge adana naye unorambisa futi washuwa svika zvainzani. Ipapa zvatopera sisimeli chakanyanyondirwadza anokwanisa kundiudza inini kuti ndadzokerana nemusikana wangu tati chitamba. ndo zvisati zvinogwadza munin'ini wangu nokuti zvamunoita imi vana mazano murudo andi munhu ndiko chindabata unochida kutira kuimpresa mukomanaka uchimitira zvese masitaira ose asati akuroora izvi aridake kungona chigoinda ndo zvinobhowa izvozvo ndo zvinobhowa. Ende munhu uyu unoona unyoro hwake usofti hwaanawo ndo zvaari imbwa nyoro hadi zvefight handi kumunyepesa ndakamutuka yesterday. I don't want to lie because I was very hurt kuti wakwanisa kuudza hama yangu. Aiwa munhu angaiti munhu wake nokuti uyu asati ave nemunhu uyu haana munhu akasiyiwa pachena saka iye anogoda kuita munhu wei. Hapana munhu angaita kusvikira uyu apora akuitawo move on iye ozoitawo move on. Ndosaka ndakataura kuti indakasiyana nemunhu wangu ouya ondiramba oda kunova happy murelationship yako nini wandisiya ndega wandisiya. Ko saka iwe uchadzokera kune uya wakaramba zvichaite? Iye takatogara tichimitana and abasina haumudi handichamudi hagone ayo kokamurambirei newe zvaingonetsa zvisimeli zvaingonetsa. saka uri kuti munhu uine voisi rake ndozvaari aidodlapota nevhoisi rori ari aingoti story ndomubvunza waidei wanga waonei chichindidzidzisawo kuti unotamba nemafilings emunhu sei ndigotsvaga bharanzi wangu wokuti ndigorwadzisawo unozvigona sei zvekupretenda to be in love iwe usiri in love. Ndoda kudzidziswawo handizvigoni handizvigoni sisimeri zvekuti ndonepera kuruda munhu ndisingamudi. Dai akandiudza ega dai akandiudza ega kuti abedi ini ndafunga kugadzisana nemusikana wangu hama yangu yatofona ndoyaakaudza haizvozvo forogoni yangu yakakwira ndikunyepa. Ndikati mwedzi wese uyu akandinyararisa nekuti hama yangu yazofona nekuti paitika zvesezvo ndopaava akukwanisa kuvhura muromo wekuti it was a short term aisafanira kupinda nemunhu pakazomama pakazosura pakadii kudii aidi kundiudza dai akatowapinda atizira papasina nguva ndaitonzwisisa ndiri munhu anonzwisisa ende handipopote zvemangamanga angasati amboona the bad side of me ndangori munhu ari right but apa ndakati aiwaka haudarozve murume mukomana uyu mukuru kwauri muhombe kwanipande haudarozve nai osiya wangondibreka woda kunova ipinyoresizi aiwa kana arambozve tokwadi nongoti mwari makanaka munhu taura tokwadi iye wandakarambo aiziva kuti ndarambirwa reason yekuti zvaaiziva kuti iye ndiye ainditadzira anangomuka ndakumuda handichakuda ndanemapese zvazvodai it's not good kuita munhu rafu we have feelings
It's not. I can feel your pain to kurwadziwa. But my sister rega ndimukumbirira regerero munhu uyu. Kuti iwe apa takuitira iwewe. Kuti ukwanise kutanga kuita healing yako ite move on. My sister, nasi ndakatomira pachirongwa chesori chinochiti mwana wamai vangu please very sorry. Regerera munhu yaende. Unoziva chinonzi kuti gona wakewo. Kwanzi chinobhuruka chinomara. Akuita rafu uri kurwadziwa. Mangwana rafu yake iri kuya times 4 ufunge. Saka nanchikumbira kuti nhasi izvo zvikudai zvakaoma zvakadaro chibva watongoregerera upinde mucomment section mutange kuseka nevamwe uchifara urimo. Forget about this guy. Handisi kumbomuregerera izvi sisini. Handisi kumbomuregerera kusvika handizivi hangu kuti chii. Apa wakutozviona watoimisisa nditi? Zviwadi wemba uchitobikira murume uyu muchitobikirana zvinonaka muri mumba. Inini I'm a caregiver this Melly, ndogara kubata. Ndaita off here and there. I would go and see him, spend some time. And I was hiding and hapana zvandinomboita. Kama zvinhu zvinongorwadza sokuti kundamutadziriri dai ndisina kumutokonya aizonduzero. Asi nai munin'i wangu tikutaura toga pana. Iwe hauoni kuti zvawakaitawo muboyfriend wako wanga usingazadi wamainitsana uya akaendawo pamwe chikuda akagumbuka ndosaka waitwawo zvino uyu. Aiwa uyu handautombomurambira kuti ndane mukomana and he didn't give a clue kuti ndatombone munhu. Taigara tichiinetsana. Aigara achingonditadzira achindidisappointa atichasei. So zvanga zvisitombo rinei nekuti ndane munhu and haana kutombosuspecta kuti ndane mumwe munhu wandaita muvhoni naye. Akangoacceptatiwa ndinokutadzira handizivi kuti ndokukumbira regerero renei ndokuita sei. You are a good person ndokutadzira but zvesure I don't deserve you. I don't deserve your love. Andicharamba hangu ndichikumanikidza bose. Ndikaramba ndichikutadzira. Hazvisina kunaka. Takaseparata mune zvakanaka. Atotomhoresana zvakanaka. Futi. Kwete mashurani ndebvu netapa ndoitirwa. Shame. He had to break. Ani had to break. Mningina wedu. Munyatsomunzwa even the way she's talking. Antorine had to break. She's broken, guys. Antorine had to break. Antoda kuti isusu titomcomfortable. Antorine had to break. Mufunge. Musatambe mimi kuti nimemona kuti unenge kwauya good body pop yongoshedza just like that. Imi unosara une had to break. Kola ita had to break. Mufunge. Kola une had to break. Sora komningina wangu. Sorry, it takes time, but if I'm not muskana next time, Garira Neko foot. Karakushka Tama, area moon. Garira Neko. Chateau Pera, and the Tambo Muni, Picanacana Vitape. But you will not find peace. Chateau Pera, good, at least you are poorer, good. At least it turned out you well. That not you all with a right, Saka now you are okay. Bosh, good. And it's okay. As I was thinking, this was kind of him road. I was kind of jumping. You winding it with Akaramba, Astina, Oda would distill all into a relationship. And the pair. Those are nice that can go to shit. I want me a feel with it. How does it feel? I feel like I feel. Alright, Mninong. Thank you very much, Mninong. Shipping and comment section. I'm going to say, "Kono stressy pere." Okay. Alright, my sister. God bless you. Shame. Arikutorwadziwa guys. Kuru aritobatikana shame. Ndikaendifanira zvangu wanga chifana beka vati try kudzosera sure shame. Hey, mujolo iyi. Guys, jolo. Zvako mamjolo iyi. Hello. Hi, Kola. What did you say? Did you right?
nchichi ndiri kudurban ndakadyiwa mari shishi. Mwakandigwa mari nani? Nababa kudurban vandaitwa kamboya palive penyu Hey, 2000. yakawanda sana ndinoti muwafonewo Kwai wakadligwa mari nababa pano seizvo zvamasaka ai mose madiaries mosangana pachirongwa chekuti shwa hai zvakaoma ndina namba dzavo ini nyora namba dzavo pauipa whatsapp yako ipa pandivafonera haikona muinbox pawhatsapp ipapo nyora pawhatsapp ipapo. alright Hai nyora tuone tichifanira kutora mumwe. Hai zvakaoma. Kola hello ndiri raiti muri sei? ndiri bosi Smelly ndino mwana moyo uri kutorwadza usingamboite zvazvo. Makadambogwa chiro? Ndakadambogwa Smelly zvisingamboiti. Chii chakaitika? Tedanana nemunhu handiti zvakanaka then chakanyanya kundirwadza Smelly ka handine zvinhu tu zvakanyanya kundirwadza. Chekutanga ndechekuti munhu akaninyepera kuti hana mukadzi. Handiti ndobva tadanana almost 2 years tichidanana aiye mukadzi unayo kumusha mukadzi uri kumusha vadaro 2 years ndobva ndazochiona nhamba dzemukadzi maria 2 years mchidanana. iye kumushanga anonzi kumushanga ati une 4 years asina mubvira akaendako but mukadzi wangu wariko kumusha wakangomirira. Ndobva manje ndachizoona nabata foni yake ndokuona kune nhamba yakaiswa kuti haifaniri kuona profile pic haifaniri kuona mastatus noda kuti munhu waitendisa kumaprofile pic nekumastatus saka munhu wamukadzi wake wangu wakangohaidiwa kwese wangu asina kana chimwe chete chaimboona ani mazviona. Ndobva ndachiti kwamunhu ndiani uzhu zvikanzi ex-wife yangu ndinotongotaura nekuda kwomwana chete ndozvandotaurira naye ndikati zvakanaka. Ndobva ndazoti tagara mumsi ndobva ndachindine foni yake ex-wife yandobva yachisa message ichimudza kuti hanzi ndaimutenga jira reredi ndine munamoto wandanzi muiti guru munoda kuti waite munamato ndewei unongodzana kutenga jira reredi uite munamato nderei zvikanzi koimi ndimani ndobva ndavataurira paya zvikanzi ndiri mukadzi wake ndiri kuno kumusha kana muchoda izvozvi ndikupe nhamba dzamai ake mutaura nani toripo pano payati changobva uhesadza sisiwe ndinozorora ndikati shasha ndobva yadzoka kutepo wangaina ndopandakachibvunza kuti kondoipishi shasha ndobva yatondivanzira hanzi munhu iye wataurire naye autopopota payapaya ndopandakachizotora nhamba dzamai ndikati foni yake bida nditore nhamba dzenyu nditaura ndekufoni kwangu ndobva ndachitaura nawo maudonudza kuti ini ndiri mukadzi wenhamba 3 ife uchiuya ukakoita mukadzi wake wenhamba 5 chiri chokwadi. ndikati muri kuda kuedza kuti chii zvikanzi wakati mukadzi wake wekutanga akaita wana 2 akaenda ini nanganzota nemwana 1 nemukadzi waanayo ukaita muno musouth africa akanditi ndakaita mwana anzi akaita mukadzi wake kutanga vana 2 mukadzi akaenda akatora wechi2 akabara mwana umwe chete akaenda ini ndiri wepanhamba 3 ndino mwana wangu 1 panhamba 3 apa mukadzi ari kumusha ndobva atangogara nemukadzi wemusouth africa munomu ndobva bara chimwe chimwana changa akandintodzisa chindo chimwana chake zvariri bhuru handi mazviona zvitonzi kana wachiuya uri kundoita mukadzi wake namba 5 ndikati ndoipi sisimali ese apa handibode kunyepera taidya takapfeka habota taidya takapfeka pamwe pese apa but the moment munhu yakaziva kuti ndo zvapo handizivi 1 handimuri kuona ndakapekutanga takanotenga takaita akati ndakamusitesta maresults ako enhangu handifana kupinda relationship usingazive munhu maresults ake saka uzive maresults pepai handiti pamwe akatengera kana akanyorera kozaenda ndiri kubasa ndokutozodaiwo munhu akaendindonegenizvi ndikati its fine nandachandoshandisa chefamily planning ngatingotei takada tichidzivirira
saka munhu akazenga kuti unogona kuzondisiya ndikati mwangu akatoita sei akatoti ari negative kapaya saka paakabvisa unotanana almost 2 years danana ndati it's fine nanamboziva kuti munhu atori pachirongwa SIS MELLY kiwi kola serious ndobva zvadii zvadaro manje iye atore mushonga aminoti anoshandisei chinomumameno handizivi asi kutora mushonga hani because ndakagara nealmost 4 months to 5 months chigara naye ndandisingashandi madhesi burungu wangu anga aenda kumusha kwake saka akati kuti usaura panapa hazviti umboenda kumba asi kana ndadzoka unodzoka ndozvakaitika papo ndobva nditi kuti chinogara kumba kwako rega zveti chatigare tese ndopakazobva zvekushandisa mapepa izvi ndobva tigara tese SIS MELLY ndiri kumba kwake handiti ndobva pazoya umwe musikana zvezvongoti musikana wedu anga akungoignore because ini ndandapochi pamba pake full time musikana aimbopota achienda chideya chidisika panandako manje full time angasachakwanise kuya musikana wewe amshure kuti musikana uyo akabva azoudzwaona samwe ndiri kuti tine munhu ari kugara ari kupi ariko musikana uyo ndokuchiuya ndobva anditi hatinombonesana hanambosvika akandinetsa musikana akatosvika akatonditi uri sei zvakubva tatotaura akutondiudza dzimwe nyaya SIS MELLY dzekuti ndakatanga kuchema ndichichema kudaro ndakati maybe musikana uyu arida kuti ndirwadziwe ndirege kusiyanana nemunhu ati mazvona musikana akati ndikumirira uya asvike panapa tozoenda zvangu ndodzokera kumba kwangu handisi kuvatapana ndomirira asvike ndodzokera musikana akabva azosvika mukomana ubva kubasa achingomuti akabva atoiten ndobva atoenda haana kutovata pamba wakandisa ini nechimwana chake chimwana chake chemukadzi wakatoda muno muSouth Africa akachipiwa nemukadzi wacho ndobva musikana atondaudza akati ndikuona pamushonga pandirapa ndakatokonzerwa naye ndiye akatondiisa kuti pau pamushonga saka iwe kana uchida kutobatwa zvechokwadi unotenga test kit yako muimutesta nenhasi uzondifonera nhamba dzangu idzi musikana ndobva ati ayutendo barava pasi SIS MELLY apa mune 4 years muchirova naye keke 2 years I mean muchirova mune 4 months 4 months 4 months ndichirova naye akadero SIS MELLY ndobva ndati anapaka handingambomiri ndobva ndachikumbira maiwe panext do ndikati ndokuona musaro nechimwana bo chimwana chake chakasimba ndikati handingambochibereki kusvika kumono ndiniyo kumoo ndasvika ndatenga test kit yangu ndadzoka bamba wachizodzoka ndikataiwa baba mwana pana tochokuredo ndatitestani kudai SIS MELLY munhu ari kuda ari positive inini ndandiri negative that time ndikati this is hazvishambonditira musha ndakatanga kuchema ndobva ndikamfota akutondiudza mamwe maideas but for me was like ndandakutona upenyu hwangu hwena musango mukadzi uya uya kukumusha uya ndobva achiti ndichakufonera ndikaita airtime ndichakufonera kana angoripo pauri padhuze ndida kumufonera ndikati zvakanaka ndobva vafona ndobva achidayira mukadzi uya uya akuda kuedza kutodii ndikati ndiri pano taura tinzwi zvikanzi autondipopotera ndada kuzoti ndide mukadzi kudhara wati ndikati since ndudza ndine mukadzi epasino ndakaita zvekufenda out kuti ndine mukadzi ndaizozviziva here munhu ndobva atanga kutomwa ini mai ndaakurwadziwa kuti komana uyu anga ari wani ndichi 4 months ndiye mukadzi waakaita naye ari muno muSouth Africa saka angauya kuzopiwa iwewo kuti ugare naye no chimwana ndofonda kuti haanga asingachisapoti mai vacho ndobva vachiramwa wakatigara nemwana wako vachiramwirani murumezvo dei murume aigara ega vaizomuramwira mwana here mwana uyu akatora mugwa nekuti iwe ndiwo wanga wavaipo chimwana ndakatochiwana chiripo okay alright chimwana ndakatochiwana chiripo ndikati alright ndikati wani wakandinepera kuti hauna mukadzi wakandisvikira ndiri munhu wangu andaendanana naye ukanditi ndimurambe ndikamuramba
apa pacho sisimeli mozeka vamwe zvinotaurwa namadhava vanga vachitaura posa kumangwa kuti hanzi munhu unenge wakaperera pamunda zvemene mene chaiko unenge wakaperera sisimeli panguva iyoyo yandakaudzwa nemukadzi womushaka nekubhatwa bhatwa kwandakaita nemapindiro akaita mukadzi wake ndakangoti pamwe ndingadiwa hangu regai ndigare ipano manje maresults azobuda sisimeli ndakatanga kuti ndindopenga ndarwadziwa sisimeli ndobva ndazviti no inini panapa handina kwandichaenda ndichaendepi ndinogona kukusiya nhasi ndoti ndaenda but mangwana ndonoteswa ndonwa ndaapositive zvose aunazwa ndidombuyani ine ndoda kutangira semataura munotiunosakakutaura anohura ine ndisingahuri apa ndowandigirako ndakazvigarira zvikanzi zvimboitika aputondodza yanzi kune tumwe vanzi kune jekiseni here rokuti ndokwanisa kubayiwa ndikwanisa kutransfera chirwere kwavo akungotaura zvakawanda ndikati rega ndimbozve pachi 2 months ndichinoteswa every 2 weeks zonadai ndobva ndanoteswa sisimeli ndokubuda zvangu ndiri positive ndiri inu muna april iyeyu muna may zvichiri fresh right saka oright wabatwa iwewo nechirwere wadzoka waudza murume uyu ndobva ati chii ndobva ati inini hai ndiri kuzviziva kuti ndo zviripo hazvaimbokuona because inini dai ndaizviziva kuti inini ndo zvandiri hapana panaimboizita utsi nekuti ndirare newe mhema dzake aizviziva inzwa unzwe wakagara naye hauna muvhiri wako naye munhu achimwa mushonga handitika that means murume uyo anga atoregera kumwa mushonga aisada kuti iwo uzive kuti anomwa mushonga saka ndipo akatombosiya mishonga ndokukubatisa wakaita chigwere ichocho dei anga ari munhu aimwa mishonga yake handiona wakavata naye iwewe probably waisambochibata chirwere handiona because kana munhu achimwa mishonga yake zvakanaka kazhinji kachona vanhu avanoita inonzi detectable inonzi kudi undetect amen yavanoita yekuti anorara newe hautombochibatiwo kana chimwa mishonga yake zvakanaka akatokupa munhu uchu maune chirwere ichi akatokupa chirwere ichi maune ndikati ndobva ndati inini ndakutomboenda kumba ndinogara kumba kwedu zvenguadika hangu ndipurifresha pfungwa dzangu because kuramba ndichikuona zvandiri kuita ka zvekuti chokwadi ndaiti ndikaramba ndakambaimutaritsa so maningi ndainzwa mwoyo wangu kuti dai ndangosimudza chidhina ndamupazira pasi ndobva ndaenda kumba kwedu saka makaramba naye ndakangoenda kumba kwedu ngoita zvakaitika sisimeli ndichingoenda kumba kudero ndobva atoisira mari mukadzi wekumusha wanga ane 4 years asina kuona ndobva atouya mukadzi waakanga ari kumusha uya ndobva atomusira mari ndobva auya kwakutogorwana vanhu vanogara manext door ndozonenge wakuirana nevanhu vakutoti iwe munhu waidanana nawo unoziva kuti une mukadzi here mukadzi wake wakati sei wakatouya uripo pano pamba iye manje ndoda kumumisira message kuti like maweekend ndoti ndinoda kuuya kubva ati ndiri kuenda kubasa azvitoti uye kumba unosara uinani uri wega here plus futi pane mabhiro wakaita panapa akatirwadza kuti iwe uchidzoka panapa handichiri ndakakutsamwira wozouya tisisina kukutsamwira andimazvona saka ndakatozongoita find out ndikatozvidzwa zvichoti ayo mukadzi wakauya uriko mukadzi wacho sofa ati nechi July August 2 months wauya mukadzi wacho uriko kumba kwake but ndirikurwadzira sisimeli kuti upenyu hwangu hazvina mbonimirira hazvo most saka izvozvi mukadzi akauya uyo muri kutaudza naye nemurume uyu ndabva ndawakutsva muri kutaudza naye nemurume uyu ndakangoona kuti ndingatozenetsana ndi mukadzi wacho uri kuti iwe pachawangagone kunotsana kuti but ini ndichitongo dzangu ndaida kuudza mukadzi wake kuti azive kuti ndozvaari murume wake because mukadzi wangu ari kumushaka 4 years dzese akazvigarira mwana wanhu ongoyoswa kuti obvious haana kutombomudza kuti ane chirwere akutopa mukadzi yefuti chirwere kuiwe wakadi kuudza mukadzi uyu ndakangozvityira ini sisimeli ndikati inoparadza futi imba yevanhu zvikazoita zvimwe zvinhu saka makatosiyana here izvozvi hapana anotaura neumwe
tipe phone number yake timufonere. Aiwa, tipe phone number yake timufonere. Saka dati zvingopera zvakadaro, just like that. Okay, ndikupe. Hai, kana. Nyora pa WhatsApp iyoyo yauri send nyora pa zasipacho mbitarisa. Visa phone pa loudspeaker kuti ma echoes. Visa phone pa loud. Zvakaoma. Okay, mina vese. Zvakaoma. Auyenda kuexpose murume uyu mai mwana is not right. Anofamba achipedza vanhu kachingoda. Anofamba achizora vanhu achipedza. SIS MELLY ndakusira number dzake. Chinyora zita rako iwe futi pazasi baba. Nyora zita rako pazasi. Nerake. Zita rake okay, mina nyora zita rake. Nyora zita rake. Nerako kuti ndimuzoti ningi. Raunoziva raaiziva ushandisa iwe pawaidana naye. Nemi ava vakadai ndikavatuka mukandishorawo. Alright, ziravo ndariona rako vanokuziva chiti kudi. Rako vanonzi kudi. Maria? Rako vakati nditete vani ndoti nditete vani inyora rako. Manje vanondibvunza kuti ndiani mukati zvondoti kudi. Tangomudza kuti munhu wakanga uchitoonetsana naye uchimunebura kuti wakanga uchigara naye ukatomusadza kuti anobva atoziva kuti ndini. Taida kuzvitaka zvisitu professional ndichiziva tete vako chaivo chaivo. Ndipe kana mutupo. Angasazi mutupo iyi kana kungoti mainhingi raiziva ndiro kuti manzi mainhingi. Mina ndikupe mutupo. Mina ndikupe mutupo. Nyora mutupo. Ende mutupo ndo haitowanza kutondidana ndiwo. Alright. Saka iwe inini tiva tete vako. Hello. Hello. Makadiko. Tinotambe isu. Muri kutaurawo nevanonzi tete mai sharks handiti ndiri vatete vamandlovu. Vatisa ngadzokesve. Network kana kuti chii handizivi. Kuda mukadzi uri padhuze. Baba vari kutokata. Asa uchiti kuwasta rako. Aka vari kuti vakadavira yokata, vakadavira yodropa. Ndikaizi vanenge vatobloka baba. Baba vabloka. Tabloka ka? Baba vati tobloka ndi. Naiwe jabulani unoitire izvo zvakadai. Neitoni. Atoti bloka. Pangu wasise kuti mandlovu. Atotsiga ndi bloki. Upedza kupa chigwero kubloka wotokutsamwira. Wakamuitei after that? Mira, nyarara, chimbonyarara. Arikukata. Iwe isi network here. Angabva angobloka mafoni ose. Yaizivi. Asane munhu wanaye. Kana iri kudavirwa yokata. Iyi foni haizina chifana nayo yokai. Yaizivi. Imimi chidai
so manje. Dai mamusina kutaura kuti ndimi tete wangu because ndatomboda kuudza kuti musoro ndini tete wangu. Paanozokubvunza kuti ndiani wakudza izvi mozochitaura kuti ndini pamwe. Uyanga asingabvunzi. Uyanga asingatobvunzi manje. Nokuti pangu wakuti mandlovhovha atokata. Uyanga asingamboinda teini nyaya. Uyanga asitomboinda teini nyaya zvachose. Kana kuti ari pano pa live. Wakambengori pa Facebook but now hato nengosi pa Facebook. Ha. Kola. Atite zvepolisi ka. Maria? Iteka zvepolisi kola. Zvokuripota. That's the only way. That's the only way. That's the only way. Kona batsamka dzakaona. Andina dzaisha samkwadza ucho uri kuZimbabwe paka kuno South Africa wakachenja line andina namba dzake. Ndoza tachaudza kamukadzi ushu nhasi kumba ikoko. Zvinyatso kupedzerana. Kana usinawo namba. Hanzi inda kuisa namba mu comment section guys. Phone iyi namba idzi. Anojairira murume ushu. Jaburani ushu. Anojairira truly speaking. Haudaro wapedza kupa munhu muzvezve. Woda kumiginowa kumita kunge munhu asina kwana. Guys, phone iyi namba idzi. Muchingofana mudza tukusungisa. Vematomudza kuti get ready for the police, we are coming for you. Anenge asati ablock. Idzo namba idzi. Daisa namba idzi. Mazona namba idzo guys idzo. Phone iyi namba idzi. Namba idzo aiwa ngabomira kumshambadza kuti kana chafu afunga no report. Anoona hana namba dzemukadzi wachona idzo namba dzakana mu comment section guys. Fonerai munhu ushu muti udzo tari kuti kudi fonerai munhu ushu. Sho usati sikora une makore makumangani kuzvi 30 kuzvi 40 uri kuchi. Mine ndina 27 yeah do 1988 34 years. Ndadzikanda muningikiri mu comment section musoro. 27. Shame. Yeah, ndina 27. Anzi pa Facebook anza chetambiripo gasanza akaba pa Facebook but itsotse ushu. Mina ndinyore namba dzondikupinire. Eish. Uri mwana mudiki. Eish komudhara murume yaitira utsinye wakadaro. Saka uri kumwa mushonga wako here kona? Ndakutotora mushonga yangu sisina badaya. Asi zvinhu zvongoti kuzvigamuchira ndombozvidza kuti hando zviripo but nguva ndinongobata chigaba chacho so ndokufunga kuti but munhu iye aripo zvake waizviziva kuti ndo zvaari then wongomuti hake regai angondozviita hake and of which handisini ndega even nemusipana wandokutaura kuti akatiwa pamba ipapo umwe wechitu. Idzo namba dzandaisapo idzo guys. Namba idzo fonai namba idzo. Namba idzo. Kola unogara kupi? Une mwana? Ndina mwana one. Right. Guys, pana nari ku 4 ways ere. Kola anongoda chivindi chiwana nomupusha kumuperekeza police station chete. Varipo ere vari ku 4 ways. Thanks Lillian. Varipo ere guys vari ku 4 ways. Varipo ere vari ku 4 ways guys. Ngaitwe police case guys. Ndo chokwadi chiripo. Ngaitwe police case. Variko ere vari ku 4 ways guys. Mwana ari ngoda push. Mwana nombatane ruoko chimudhonza kuti handi momuperekedza oenda naye kuningikiri ku police station because tikatanga nekumuposta ka inoshaya value kana eva police station. Handi muri kuona ngatanga reportero. Une mapictures zake koda? Wangu mapictures zake ndina even ku Facebook yayena ariyo mapictures zake. Anonzi right understand again. Jabulani mwanyenye. Jabulani mwanyenye andarwadziwa bedwe 27. Jabulani mwanyenye. But kola chinzwa kamunini wangu atichado kunyanya kunzura tsitsi andikunzwa iwewe watoepa mushonga andikunzwa the best chava kuitika iko zvinezvika you must take mushonga yako
usarega chero zvoita sei. Keep on taking mishonga yako. Handiri kunzwa. Otherwise ukangotora mishonga yako zvakanaka une dzimwe 50 years dzauchararama kumberi uko. Handiri kunzwa. Utoachiva madreams ako ekuita zvaunoda zvese. HIV is not the death. It's not a death sentence. Handiri kunzwa. Ungatide wanga waya pano kati wedu ndine cancer of the blood. Ndopakarita kuti toita sei because ukunotozati hakuna kurarama kufa. Asi HIV vanhu vari kurarama zvakanaka futi. Usatombozvo watogona kubuda pachino kushara pamberi pevanhu kudai so. Handi chirega kutozvivanza chiramba chinoita even ukaona munhu komana next time tell him the truth. Uavoidewo zvawaitwa nebombo kilatiri. Asi mishonga kumwa mishonga yako ndo chikuru. Unoshanda? Ndinoshanda but sisina lini nendoda kukodza echinwani. Mushure mangu zvese izvozvo zvaitika izvezvi. Handigone kana kugamuchira kuti nditi ndichakwanisa kupinda murudo ndi mwana womwe munhu kuti ndigozoti mwanyenye MWA mwanyenye MWANYE. No, it's still early uchirefresh. Ichirefresh April padhuze. As the time goes on that pain inopera unozotsvaga unozowana komwe munhu udana naye. Zita rake raanoshandisa paFacebook ndijabulete Blessing Mwanyenye. Blessing Mwanyenye. Anzi paFacebook anzi Blessing Mwanyenye. Blessing Mwanyenye. Pane mnati ndikupe namba dzake ada kubatsira. Saka ndoda kusama kutsvagira ndingikire. Nemurume uyu ndivarime vari selfish asikana. Hey, even paakambofonerwa nditete wangu wakatomufonera wakamuti ndoda kutaura newe paakangobvunza kuti nditete wani wachitaura zita rangu wakabva atobhuloka tete wangu. ndo zvaaita apa. Ndozvaanoita unongokutoziva kuti Nyaya because ini kwandiri wakaka paendi comfort wainditi nini ngatibva ngazvingoite zveidusa dzemwe munhu. So inini ndikuda kuti ndiwane munhu ungakurumbidza kundibatsira nenguva kundikamfota. Saka ndataga ndikuziti kuti ndozviripo. So ndichiudza tete wangu daro pandakangomudza tete wakataga nditaure mbuye. Tete wangu paakati nditaure ndii ndobva atobva abloka. Same time iyo wakabva watowabloka. Andabvunda rodziwa. Murume uyu. Mira ndikupe namba idzi ndakukwisira namba idzi anzi undibate nemunhu iyeyu. Andichakubatsira uchizwa. Taura naye kuWhatsApp. Shame. But ndinokuda kuti umwe mishonga yako zvakanaka. Uchatozongozviraramira zvako uzongozati une rimwe bombo kila. Akazodzoka achinyengerera achikumbira usamupe. Wandiwanzwa zvauri iwe. Kuzobvuma. Chandada SIS MELLY kuti ungondikumbira regerero. Kundizoti inini ndine mukadzi wangu. Please ndirege. Zveregerero chimbomira. Ndakupa namba izvo chimboronga nemunhu wandakupa uyu musikana uyu muone kuti munoita sei. Munhu yaitozviziva zvaari nguva yese yaita zvaita izvi. Anopfeka magogorosi, anopfeka magirazi. Upfeka magirazi. Zvakaoma. Musadhiropa paSIS MELLY ndikutorera screenshot yeFacebook yake. Alright. Hanzi paFacebook anonzi Blessing Mwanyenye. Ndo 27 asikana. Wakachinja username. Akachinja. Wakachinja username. Akunzani? Akazviti Brian Flabber Manyenye. Brian Flabber Manene.
Mkai unonzi Brian Flabber mwanyenye. Brian Flabber kamira ndimbotsvakawo. Brian Flabber. Brian. Ko zvino Brian uyu akawanepi Brian Flabber. Wakatochinja ne-username. Uyu ndamuwana. Ko zvari mukomana wechidiki naiwe. Uyu ane chimwana so uyu. Eya. Ndanosara kuwoko ndo. Chimwana sisa haumbofunga kuti mwana. Munhu una 34 years kuti une chimiri chidoko wake. Ane hutsinye mukomana uyu murume uyu yeBrian Flabber uyu. Apa achinyembedzera kuti akagentleman ine makamira pamadziro apa. Kumusha ere? Maitodana nakapa. Mukaenda kugala baba maputo zakari. Apa maitodana napa. Was it last year? Anoshande pimunhu uyu. Mama pictures. Anoshande pi? Mafuta zake mazhinji wangotori Mari? Anoshande pimunhu. Ane jini uyu nesheti ndiani? Ane jini uyu ndiani? Akapfeka jini nejini sheti ndiani? Hausiwe? Mire ndiene kuma pictures wako. Akoma. Une jini? Uno musikana waitodanana ndiyo wako. Ine nana mafoto zesanga ari kwakabvisa. Uyu musikana nekova nedhuku yewaiti mupostori ava ndiani? Ndomwezve. Ameno ndiwo muwasana wadanana. Wasikana wadanana. Ha uyu munhu ireza uyu. Anomboshanda beko paari pamuofisi uyu. Unoshanda kugadzira glue, kambani yeglue. Uyu ndiye mukadzi wake uyu. Une red uyu. Handiti? Akagara pasofa akagumbata maoko soga. Aiwa, ari kutora picha akamira ane red so. Mugara ari make momo. Ine andimaonini. Uyu muningina wake uyu. Vamwe vane red ayo kuvanhu vari kumushawa. Dzikai. Avanhu vari kumushawa. Mane vanjodzi yake nechivari kumushawa. Ende mukomana uyu va. Mukatodzika. Ende vakadzi vakawanda munowira. Mazvinzwa. Atori mushini mukomana uyu munowira. Aimbori musoja. Musoja mukoma muningina wacho. Ya vasikana vakawanda munowira zvemashuwa. Munowira zvemachokwadi musikana uyu because mukomana uyu mukomana musvinu. Munowira. Munowira kuenda zvekutamba. Mukadzi wacho ndio pana anodhukura white ane topi yepingi. Ane dhukura white. Wakagara pasofa wakakumbata maoko. Ndiye mukadzi wacho. Eish. Sa ava vana vake. Ha? Munhu uyu. Vendi kutaridzei. Eish. Kaizi pakaipa. Munowira guys. Munopera kuwira. Ichi. Munopera kuwira vasikana apa. Munopera kuwira apa. Munopera kuwira nacho ichi. Zvakaoma. Halo Kola. Yanga yadonako. Yanga yadona moti chi. Munopera kuwira vasikana ini. Mazvinzwa. Mungwarire ichi. Munopera apa mazvinzwa. Mungwarire vasikana munopera apa vana vechidiki mungwarire. Munhu musvinu uyu. Munhu musvinu takata kunyenga kuti ndawana mukomana wangu. Anokuzadza muzvezvi. Uyu.
Munowira mari guys, munowira mari, munowira. Be careful. Munowira. Munowira vasikana vakawanda. Munhu yanobva kupi uyu kumusha wake? Chipinge. Oh, ndo kuchipinge. Eish. Patakaita utsinye. Makaita utsinye. Kola, imwe hako mushonga yako uyu munhu uchisana naye kola zviti zvaunoshandira zviitira basa rako. Musiye uregera rumanikidze munhu kuti akumbiregerwa kana asingadi. Wazvinzwa? Arumanikidze munhu kana asingadi, chando zacho zvichamuwana, zvichamuvinga. Musiye. But akusi kufa munini wangu, akusi kufa, wazvinzwa? Uchatorarama katozo. Wandi kungoti zvinongobowa chete kuti wanga usinapo condition ka wafa kuti enguva dzega ugara uchira mwana mapiritsi. But it's not the end of the world. It's not the end of the world. Zvinongobowa chete ngoti wakangatswa nomwe munhu ka anobva angoita zvantaubva atiza, but it's not the end of the world. Kola. Sorry, sorry, sorry. Shame. Eh? Yeah, my life is die. People are opening up. People are opening up. Apakaipa. Right? Uyasenda ngikira apakaipa. Number zababe kudebeni. Hey, and this would have a biscuit. Oh, I'm drinking a marul. Apakaipa. Yapakaipa. Right. Eh, handei nyaya ine zvinzvepa diaries. Zvinongo twister, isawe nyaya yemasori. Zvatwister zvakumujolo, guys. Tawe nyaya yedu yemasori pano program yedu. Yatwistwa, kumujoloko. Haye mujolo munoida. Mijolo. Right, handei tone, varipo vamwe vachifona tone, maonchagoza makoza china wandisa. Thank you. Hanzi nemumwe mcomment section ndine ma V11 akachindinyenga. Handi muri kuona. Aitopindira musikana uyo mu inbox. Aipindira mwana uyo mu inbox. Handi muona kuti munopedzwa mese. Munopedzwa mese ni munhu wani. Hanzi akabondinga ku inbox. Kuti mbona. Hello, Kola. Hello, SIS MELLY. Murisei? Kuti bo pakadini hapo. Kuno bo zvekuti. Tiri pachirongwa. Zviri kufamba sei hanzvadzi? Kuri nane zvakutototyirawo iko. Kuno tiri kungodaro isu. Ndaboda kuzama kufona but yanga ichiramba. Pane vamwe vangu vari pamaline. Mati? Pane vamwe vangu vari pafoni. Ini ndaingodawo bit an advice yendingaita wandizivi kuti ndoita sebhozi kudhara ndichimufollowa ndichingozwawo nyaya dzevamwe vanenge vachitaura vanenge vachiita sei. So ini ndinongodawo advice like ndei inobvawo kumadiaries maybe vachatijaja kana kuti vachaita sei but chandinongoda iadvice. Okay. Nyaya yangu yakati rebei yakarebesa but ndichatrya kuikata like alright. So I was married and it muna 2020 then tanga tingori mukomana
ndakangosangana nemusikana vaingodanana zvavo. Like anga achingouyawo kumba kwangu ini waishandira umwe muNigeria. So takadanana ikazosvika nguva yekuti wakadzingwa nemuNigerian waigara naye waishandira wacho akauya kwendiri. Then ini ndaigara kubasa iye achigara kulocation. Ndakatotsvaga room ndikaita zvese everything, ndikamitira zvese, ndikatenga everything yekuti akwanise kugara kulocation ndichigara zvangu basa each and every week. Ndaingoenda kulocation ikoko. So handirambi zvangu kuti ndine mamistakes andaingoita zvangu inini kwandiri zvekungoti unongotaurawo nevanhu pamafoni wati chishi. So muna pakatanga lockdown paipa muna 2020 ndakamuudza kuti handichakwanisi kuuya kulocation because murungu ati handikwanisi kubuda because of lockdown. So ndamuudza zvezve the day rakadeclarewa lockdown kuti vanhu havachakwanisi kufamba, havachakwanisi kuita sei. Wakabva atiza urondinzizira uchobva aenda Cape Town. Aenda Cape Town. Okay, the following day ndakamufonera. Wanga asikabati phone yake. Ndikada kuzama kufona, anga asikabati phone, wanga asikaiti sei what. Okay. Zvapera izvozvo ndakazoti it's like what 4 o'clock. Chobva ndamufonera. Ndikanzi iwe unonyanya kuti followa mali what chichi. Saka inini nezvako handishada. Anga ari murodha achiri kuenda kwaanga ari kuenda nefriend yake. Then asvika Cape Town kwekwa. Okay, ini ndakafonera momzi wacho ndikavaudza kuti momzi Hilda wati nezvangu handishada, ini ndiri kubasa, iye wanga ari kulocation. Momzi wacho wakati okay, chimbomira timbonzwa kuti chii chiri kuitika. Okay, wakaenda Cape Town. Asvika Cape Town the following day, day rechi3 kairodo. Uchofona akazofona footback kwandiri. Zvanga zvabhaiza kwaaienda Cape Town. Angaenda kunani? Munhu angaenda naye iye achitaura aiti kwanzi ndakaenda kupati. Handiti kubva Joburg, ndinotogara kuJoburg kuno. Lockdown level 5. Kwete level 5, ya level 5 iya yekuti kwanga kusina munhu unokwanisa kufamba muromo. Uchobva aenda Cape Town. Aenda Cape Town izvezvo. Saka wakazoti asvika kwaanga achienda. Wakasvikira kumba kwefriend. Handiti yanga ichimuchengedzera kuti auye Cape Town. Asvika Cape Town izvezvo. Uchobva aita sei? Uchobva agara paipa. Then mukomana waifanga kuuya komutora. Haana kuuya. Okay. Handi muri panzizisa. Ndokubva azonditaurira chokwadi kuti ndiri Cape Town. Maunzwa kuti it's like ndakarwadziwa, semurume handiti. Makachemei. Aiwa kuchema kunyadzisi. Hanzvadzi akunyadzisi mama akatochema chakudonza bzodzi. Muchemera ugambire yenyu. Hazvinamboipa. SIS MELLY ndakachema. Unoziva kuti kuchema kuti munhu unoitira zvese zvaanoda, everything unomuitira. Handiti ndakachema. Ndikaudza mai vacho kuti munoziva kuti mwana wenyu watiza kuenda Cape Town.
zvikanzi mukwasha wati bhozi ndaitozikana ndimai wacho everything wati titotaura chichi SIS MELLY ndakatumira like mari nekunzwa tsitsi nekuti munhu wangu ndaimuda ndakatumira mari ne-e-wallet akadzoka kuno kuJoburg asvika kuno kuJoburg takati it's fine hazvina basa ngatingogarisana chichi bhosi munhu unenge uchimuda ngeanga chipitirai takagara tikagara akazoita nhumbu but tanga tine machallenges ataingosangana nawo wati ndingobatawo mameseji mufoni yake foni yake izvo chacho ndimbomutaurira chinhu ava handichinangu basa nazvo vakanyambondiziva family yacho aiwa mutaura taurai zvipamwoyo penyu kona budisai zvipamwoyo penyu plus nyatsotaura inyaya yekuti kuti family yacho inyatsokuziva zvaitwa nemwana wavo handichina basa nazvo hakusati basa nazvo tiri kuenda Nyaya handiti okay pane machallenges andaisangana nawo ndiri kubasa kunoku kana ndakuenda weekend kumba handitaregerera apa kuti watiza waenda Cape Town ndamuregerera zvese everything ndaikwanisa kupedza like month handiti musina bonde mumba musina kana achirambirei kutoramba kuti kwanzi handisi kutoda iyu manga musipo muchigara kubasa munodzoka oramba bonde muchigara kubasa ndichienda every weekend kumba hawaidliwa nalandlord papa nani pambapa panga pane vana vama-state 2 neamwe machangana aigarawo mumarooms angu okay then handina hangu kuzviita serious saka inini munoziva kuti ndakazoti because munoziva kuti SIS MELLY kana wada munhu wako unonga wada munhu wako ndakasvika pastage yaya kuti ndakanyepera murungu urundinzisisa ndanyepera murungu ndikati unoziva kuti mukadzi wendinogara naye kulocation even nazvinezvi iye haazvisi hapana kana chinhu chaanoziva saka ndokumbirawo kuti timboenda kugara kulocation for the meantime maybe 2 months 3 months ndinaye because hapana chaanoziva wati murungu wakandibvumbira ndikaenda kulocation but zvandaisangana nazvo kulocation ndiriko kulocation it was very hard for me maisangana nei mati maisangana nei like uri mumba zvezve handiti like madisplay meyameyachishi unokwanisa kungosangana nenamba yakangonyorwa kana pachipepa kana zvimapepa wotora namba yayo woifonera foni yayo yodairwa neumurume wokutaura kuti munhu uri kudanana naye munhu wangu chichi wati munopaona saka nini ndakangoti is fine handiti saka wakasvika time yaya kuti wakazoita nhumbu aita nhumbu ini ndakabva ndadzoka kupi kubasa then ndichobva ndakumbira varungu vangu kuti munoziva kuti munhu paari kugara kulocation nekurwadziwa nezvinhu zvandaiona handiti please ngauye kunoko agare kunoko varungu vakanzwisisa vakati is fine ngaakuya agare kunoko agare pabasa ipapo okay wakauya kubasa ini ndikabva ndataura nemurungu ndikati murungu unoziva kuti chii apapo ndakatoitawo rongo zvangu kuti ndakadzingisa umwe munhu kuti mukadzi wangu akwanisa kudiwa kupinda basa handiti sa uyu musikana uyu wazvadzi musati maenda mberi pamamotogara naye apa mamatorore
ndakazoendawo bvisawo mbijana ane nhumbu. Okay, maingochaya henyu mapotsi, right? Apapo taingochaya hedu mapoto zvangu inganisa ndarori. Alright. Okay, auya kubasa. Ndamutsvagira basa murungu akati ngaachengete vana ingodi eingoshanda. Wakatanga kushanda ichiita zvese everything but kugarisana kwacho inga kwakuya kwekuti inini mupfungwa dzangu inga ndakufunga zvekuti munhu wakambotiza akandidai saka hazvizoitiki futi here pambera handiti. Okay, ndakagara naye. Then last year handiti pandaigara naye apa pane murungu aitouya kuchengetesa mwana, saka mwana uya wakazotorwa again. Then last year murungu akabva ati mwana wangu taakutora. Then murungu wangu akazoti ngaachiita official yekushanda panapa achiita everything. Ndaakutomupinza basa ndomubhadhara ini. Then wakatanga kushanda. Ini ndagara nemurungu for a long time. Saka zvinonga zveidiwa nemurungu nezvaasikadi unotaurira ini nani. Ini ndochitaurirawo mudzimai wangu kuti murungu wati zvakati. Munoziva mashoko andaiudzwa ipapo aindirwadza. Mainzi kudii? SIS MELLY pane zvekuudzwa kuti munhu unomutaurira kuti murungu wati zvakati, ukutaurira kuti I don't care, fuck off, handina kusiya ndauraya vanhu kumba kwedu, ndinoenda. Okay. Ndokutaura kuti ukazodzingwa panapa zvinodii, oti inini handina kana basa nazvo. Handitorina kana even basa nazvo, handina basa nazvo. Ndinoenda kumba kwedu. Okay, last year muna December. Is this year muna January. Then murungu ndopakazoti shepherd munhu wako uyu bhozi ngakutopopoterana nevarungu everything murungu ichingoya ichikukomplena kwandiri kuti shepherd tarisa mukadzi wako zvaari kuita panapa zvaari kudii wakumutaurira unokutuka. Then murungu akati pakashaika baba wangu kuZimbabwe ndichobva ndati ndakuenda murungu. Ndimboshemawo baba wangu kuZimbabwe. Murungu akati aiwa takurana nemhuri yako udi ubve panapa. Handichamudi panapa. Bhozi angambopopotereni nevana vangu angadii. Pakatopinda munhu here pakaenda mukadzi uyu? Mati? Pakatopinda mumwe here pakaenda mukadzi uyu? Pane vamwe vanenge vachida kuva right kupinda ipapo pamurungu? Aiwa ameno zvanga zvakamira SIS MELLY. Asi wanozodzokera kumurungu? Ini ndakadzoka. Ndokwenditori izvezvi. Saka pane musikana womumba? Mati? Pane munhu here ari basa remumba? Watoripo kuMalawi mama anotoshanda panapa. Kwakapinda sei ipapo musati mauya kuzoti usati kudiwa munhu? Wakatowatsvagawo murungu wayo. Okay. Then iye akati inini handikwanisi kuenda kuna mama wangu. Mama wacho vanogara uko, handichatauri zvangu nezita kuti vanogara uko because zvinozonetsa. Then ini ndikati akati akwanzi handikwanisi kuenda kuna mama, then ini ndikati okay. Ndakukusiya kwamukoma, ndakubva kumusha. Then ndozoona kuti ndoita sei kana ndakudzoka. Okay, ndakaenda komusiya kumba kwamukoma ndikabva ndaenda kumba kurufu. Ndakangoita 2 weeks ndichobva ndadzoka kuno. Ndadzoka ndichitori kumusha ikoko.
wakatanga unesana futi na mukoma wangu bhozi waitobata foni ya mukoma wangu achitotarisa mameseji kuti tiri kutaura kuti chii what then mai guru vakabva vati inini zvangu maininika kana maakuita izvi handichakwanisi kugara nemi ndakafonera mukoma akavaudza kuti is better yenyu mutomuendesa kupi kuna mai vake mai vacho vakauya kumutora vakaenda naye inini ndobva ndadzoka kuno South Africa ndadzoka kuno ameno ndichamusendera kuti zveikwanisika ndichamusendera posi nyaya yacho akarebesa kubva pakutanga kudanana kwatakaita mameseji acho ndinawo handideleti ndizvingorimo mufoni everything then wakatanga kundituka achindituka achiita zvese zvaya zvekuti amenoti ndingataura here kana kuti aiwa taurai henyu koni taurai tiripo henyu taurai henyu makanzi kudii makanzi mune kadora munonga munotorota che aiwa ndechituko chevakadzi zveizvozvo kana achida kugwadzisai ndechituko chevakadzi ndakatukwa mazuva zvikanzi unekadora ndanga ndisingatambukanzi wati unohura unoita sei unodii wati imi mune kadora we tiechiti zvepamukudai anenge achitaura chokwadi ngatigadzirise zvinozooneka newe tinenge tinaye kuti ndinekadora asi murizvika mukatarisa kudai munoona kuti kadora kana kuti chakadai mutoonazve toita kuti pana paka pane vanogadzira zvenanhingikire enlargement izvi vanogona kubatsirai aiwa sisimeli izvi handiti munoona kuti vazhinji vaya vanotaura kuti kwazi ndinekadora unekadora vene vanenge vajaira dzakawandisa dzinenge dzapinda dzakawandisa saka maybe iwo unonga une mbichana saka haazoizi bcause panenge papinda dzakadi dzakawanda alright saka muri kuti yanga nemugodhiwo kumba kwenyu kwainakidza uye bono handizojajiwa here kucomment sections hakana vakunakigwa zvaonazvo comment section hanzi vakadzi varume vakarume vari kushungurudziwa nesi vanhukadzi madhayarisi bodo hoyo murume ndipe hangu kuno murume uyo sisimeli murume uyo ari kupinda muda sisimeli budhava vari kupinda vada hangu mandawada ndo vakatowanda mucomment section sisimeli ndichambodzoka kumashure nyaya yangu yakarebesa meno kuti pane vanhu vanenge vaida kufona aiwa taurai henyu taurai po tinotisa here mashoto ongoita anytime patata mashoto ongoita taurai henyu ifriday okay sadaro zvezve akandituka akaita zvese everything saka ini ndakazosvika pakurwadziwa kuti munhu wakanditira zvakati ndanga ndine mamistakes wangu andaiita what akandituka even nehama dzangu dzese wakatuka mamessages akati handideleti ndinawo inini handina kumbobva ndakamutuka inini handikwanisi kutuka munhu kana even hama dzake dzinoda kuuya pafacebook dzeitaura kuti kwazi wakadii even wakanditonda accusa kuti kwazi ini ndinodanana nasisi vake vacho vandinoona after 1 year mapona okay zvapera zvezve then now handiti pane kamwana apa mwana akatozoitwa pakazoitwa kamwana apa okay mwana uyo ari kupi anaye wakamutora alright handei nenyaya tinzwa then amutora zvezve akugara pamai vake wakanditsukirira wati shishi saka kwakaenda kwamai vacho kwanditi zvakunetsa
mapaona apa munhu utori nevana zvake 2 vake right vatori navo zvakunetsa saka izvezvizvi ndaitodawo advice inobva kwemuri kuti ndoitawo sei ndoregerera munhu here kana kuti bhozi inini nazvangu ndadieta bhozi izvezvi pakututumirwa nevafundisi nawana anotigadzirisana but inini nhamo yandakapinda inini vafundisi havaizivi naikona imi makuda kuti mudzokera chidora chahokure hani makaimurika dora here chakure akuda kudzokera chidora chiya apapo ndo panotinyanya kuti tizotondirwadza plus handidi kunyepera yanzvadzi yangu ndoda kuziva chokwadi muri kunzwisisa mwana uchu according nezvamataura zvishoma izvo zvizvoka mwana uyu makamboti muita makamboita pfungwa dzoti here mumboitisa kwava mugabe because type yemukadzi wamataura apaka hazvishamisi kunonzi the probability of you not being the father is 0.0.0 is 99.0 ameno kuti vanoti kudiwa mugabe uku truly speaking pane zvamataura achete apa kana chiri chokwadi mufa mumbotora mwana uyu ambotestwa kwamugabe ichokwadi kana iyena ila kuya pafacebook ndokumasa umupa namba dzake tofonerana tiripotesa handipei namba timbomuwa kuti kadora kakapera inini iko zvino nhasi ndiri kumirawo ndiri kusaidi kwako ndiri tete vako handiti handitari kutumira vafundisi vake ininiwo nhasi ndombomirawo ndiri kuva tete kusaidi kwako timbowa kuti nyaya yekadora yapere richakura here iye mugodhi wake tsimeri rafamba sei mwana ndewani ndira kutaura nyaya yemadna ndoda kugautana kuti kudii chinzwa ndizvo zvandakuita manje bhosi inini handinyanyi kutaura naye ndinototaura naye nyaya yemwana ndeitumira mari ishoma zvayo ndinotumira but ndinotozama upenyu nozama napo handiti ndizvozvo saka inini zvendichaita ndichamupa namba dzamufundisi wacho mumbotaurawo naye right ko iye komufundisi asi mufundisi asiri yaka akataura zvokuti chichi iye mukadzi uyu ndiye akataura mufundisi munoziva kuti iye zvaanoita unopira mashoko kuna mufundi unoti ndisekuru but ini ndoziva kuti ndana madzibaba ini ndotozviziva but iye haazvizivi madzibaba ndimadzibaba demet majana vana baba mazuva ano kavara kushandira zvese ka mweya nenyama mweya nenyama tateerera dzakawanda penyu apa handisi mazviona alright tipei namba dzamadzibaba tipei namba timbotaurira madzibaba andira kuzi ndisekuru naatete timbohwisana tione kuti aufa dakona tipa nyaya yemadna apa ndakona tavane ibvumei bhosi ivo vari kundinyaya bhosi ndinoda kuenda kumusha manje vari kundinyengerera kuti ndisaenda kumusha inini nditange ndaenda ikoko handizivi zviri ikoko kuti aiwa imbomira kutanga wainda haafaniri pano here mukadzi wako atoripo maybe atorimo mumacomment section imo zviyo yadhakwa zvinoti tichingomfonera kana ari pano nokuti zvatodhakwazvo hatichatokwanisi kutomira satete yatodhakwa yadhakwa beta tichingosangana nenyaya straight uyu munin'ina wedu uri mucomment section munin'ina wakaudza hanzvadzi yedu kuti ine kadora haudaro zvenaiwe munin'ina saka inisa ndakufonera kuchibva wangu undifonera iwe tichingogadzisa nyaya chona because hatina kufara nezvawakaudza hanzvadzi yedu zvemubhurugwa hatina kufara chero katsama ukadii usafa wakaudza murume kuti ane kadora mubhurugwa muri kuzviwa madzimai chero mogara moita sei chero mukatsama musafe makataura nyaya dzemubhurugwa memurume vari kuranjidza chinjiri sensitive nyaya dzevarume vaudze izvo zvavo zvemubhurugwa musataure mashoko iwawo taurai zvimwe tukanai nezvimwe musataure zvinhu zvemubhurugwa memurume mazvinzwa kamira una dzimba dzinoputsika sefani iwo ndiko chindi kumutaurira because ndakarwadziwa but iye azvikangani pazvinozopera kwauri yakuda kudai shoko riyanogati wakati ndine kadora mumba muchaita ichipisi zivai zvokutaura madzimai kana muchiningirira kuvarume venyu muchitukana nevarume venyu animaona nai kwai kana kari kadora nai mai vijus
kana kari kadoro wakambokagarira chii kadoro aka nguva yosaka waiunakirwa nekadoro aka all of a sudden wakuzovoma uchiti kwanzi nokuti une kadora waidi kuzvitaura pamanga muchinakirana waikuzozvitaura musa munotukana wai waikuzozvitaura musa munotukana 3 years dzese uigarira kadora ikako kuita kusvika pakuita mwana kusvika pakuita mwana nekadora ikako wozobuti uende futi nekadora nditombonzwi kana anything kana ndimiwo ngatare chokwadi ibrother yako iri kuzwa izvo nemukadzi wake yoya yokudza nezvandikuita nemukadzi kumba kundi ngataure chokwadi guys let's be fair pano munoti kudi munoti chi ibrother yako ikudza nemukadzi kuti musisi ndakazi ndine kadora handimugutisi munhu ushu munoti kudini munoti tipei namba hanzvadzi chitipai namba yemukadzi handifungi kuti tichada namba yemukadzi yababa sezvo mati ari pano bheta ndichingosvika SIS MELLY zvemukadzi izvi hanzi vakadzi vakaruma notimbana guys zvakato varume nekuti tichiti mahuri ndotichiti mahuri chako chaiko but iwe kana uchida imba yako hauudze murume zvinhu zvemubhuruku isi vakadza kusati tine mweya wekuregerera tinoregerera but varume vanje ispishi yakasiyana nesu havaregereri andimaona ndipei namba hanzvadzi kandai namba imo pawhatsapp penyapa kandai namba yake tichingofona ndakazvimirira kwete zvekuti kwaitete kana kuti kudi hazvichatoita pamuri kufona ipapo nyorai namba yake muzasimo tichingoitaura because hazvichabetsera kuti nditi kwaivatete nokuti unotondiziva kuti hazvishandi ngatichingoenda senyaya nenyaya sezvairi tinzwe pfungwa dzake kuti aiti kudii nemhaka iye aita zvinhu zvakadai haugoni kudzinyora pauri papo uri palaini haugoni kunyora ende vatori online hamenoti ndingavaita pakolo apa here kana kuti vanopinda here vaisewo right vaise pako kana vachibvuma kuuya pako ngavauye pako okay mira ndipevaiti vobvunzawo bosi ameno inini vakandishora ndichina basa zvangu aiwa ngavauye pandikikiri ngavauye pa uitoni vaedhei papo toni bosi inini nemashoko akataurwa acho nezvinhu ivo havazivi zvinhu zvandakasangana nazvo aiwa edhai toni zvinhu zvandakasangana nazvo ava kana ari munhu wedu panapa toda kutongomutsiura pano its wrong ngauye imi motongovati muri chete musataura kuti muri palai anoziva andi mati arimo anenge arimo mucomment section kutonyepa wakatoipa manje kana mati munhu wepano zvinotonetsa tinyepe zvinotonyepa netsa tinyepe aripo zvake ndaizototaura zita rake but pane mwana akapa guys pane mwana aripo bosi iye akuti kwanzi ndiri kukumbirawo second chance but ngachiuye atiuze second chance yake iri based on what ngauye pana dzoti zviri based on what second chance yake tionesani isati kumuvharira taende pamurume wake but ngachiuye hapana patidzoti dziso yanotaura yakaiwanepi because pana patisi izvozvo isu hatitauri izvozvo tinorodza murume wako kuti une kadora yaakuringa alright yaakuringa maybe vanobata ikatadza kuringa ndotoenda ndotofonera mukadzi wacho straight ataure zvinhu zvaanoda zvacho ngavandivenge zvavo handisina basa nazvo zvo inini chendinongoda kuti ari mwana wangu ndinongochengeta ndichingoenda ndongochengeta mwana wangu zvapera vanenge vasiri kubata ngandise iye chaiye isaiye ndiwati kutoda iringe itai kuti iringe tiwe iraindise chaiye bosi kurwadziwa SIS MELLY vakadzi
vakadzi vangadaro zvavo but aish sometimes isusu tuvarume tinongonzi tiri wrong each and every time but tonge tiri wrong ba memusiri rongo unonga uchitoda munhu wako chaizvo stereki unenge wapindawo kasi zviri kuitawo vakadzi andi vari kuya chichipanapa tanga tapindawo nemwoyo munenge mapindawo nemwoyo saka ndo panonetsa manje ipapo kuti kana ukapinda nemwoyo izvezvi zvakuda takutodzidzawo kuti hai ukapinda nemwoyo murelationship unozopinda bhizi mangwana unozopinda bhizi ari kuye yakuringa haiwa ngawi gawi amukwanisi kumufonera direct here ndokwanisa okay iCLC ndipei ndifoni namba yacho okay ndoita zvekudaidzira here SIS MELLY boss nyora augoni unyora here pauri pawhatsapp apa nyora ipapa pawhatsapp alright nde mira iye ndiye ari paprofile picture mukadzi uyo ndiye alright ndikuiona namba yacho Answering service 4 0 adzima foni yake adzima foni yake atodzima handi akari pano apa madii kumbozama vanoti ndi pasta vacho adzima chegai tinde kuna pasta tione pasta iwe chidikawo ndiwo maybe vanotojivanana ipo adzima aripo zvake mucomment section mapaona ndo problem unoziva kuti vadzima ava vandibloka ava vatondibloka sana taura navo ava past vandibloka varimo mucomment section varimo yakuringa shakira yaudire rizare Hello? madzibaba makadiko Vilipo makadii. tinotamba isi kuri sei kwamuri Uri nani kwakadiwe ikoko. kuno tiri kungokosora tisvipa munhu wamwari Nyaya. madzibaba chinzwaika ndauya nenyaya ndinayo panapa ndakamirira muzukuru wangu imi ndofungawo mune wenyu mwana kukoko moiziva nyaya ndota nezvayanditi yevana vedu ava vanga vakaroora navo saka ndikunzwa kwangu kuti anga achindiudza kuti mazuva ano muri kuronga ekuti adzokere mukadzi ari kumbira regero kuti auye saka tisi timbotaurirana pachikuru tiri vaviri timboonesana nyaya yevana murume mukomana akutsanangurira here kuti zvakafamba sei Mati. mukomana akakutsanangurira here kuti nyaya chi yakafamba sei Yana uyu. yana shepi Mati. yana shepard Yana shepherd. nahilda Ndienda rasika ndandofunga ndini yana Hilda. Shepherd upisiya. yana hilda iyoyo ndiyoyozve murume shepard zvemurume wahilda wakakutsanangurira here nyaya yacho yose murume Mutsanangurira. Saka uyu muroora achiuya kwamuri imi achiti ndoda kudzokera kumba kwangu kwai chakamboita kuti ndibve kumurume chii Zvakaitika ndezvokuti uyu paakauya kuno achiti ndoda kudzokera kumurume wangu. Ndikati zvakanaka kana uda kudzokera kumurume wangu hapana chakashata. Haana kunge atsanangura pakutanga. Ndobva ndamboti zvakanaka. Ini pandakazopuwa nhamba dzemukomana. Pandakazotanga kutaura nemukomana.
saka ndiri kutaura nemukomana mukomana akati inini handina problem kuti kudzokera nemumukadzi ndiyagona kudzokera naye asi mukadzi pane zvaakanditadzira zvaanoti kana ndikamuda kuti nditaure naye anongonyorera mameseji mamwe inyaya asi watotumira mamwe mameseji ndobva aita kunditumira mameseji aya mameseji aya ndo ainyorwa nomwana kuno ndokuona mameseji acho haasi kuita iniwo ndobva ndatonyara kuti zvino ndobva ndatoora azvinzwa ndikandizokera kumwana wangu kuti ndotaura nemwana ndikati peo waizoita sei zvokunyora mameseji ayoawandudza ndakakanya pakati nepakati ndokufanisa zvakadini zvakanaka alright murume nobva azwisisa akadzokera kwaari bhanzi akataura zvakanaka ndobva vataurirane zvekare murume akutanga uchitaura ameno pakati pakatamba ndobva mukadzi tumirawo mwana pauyo akati anoti udilite mwana wangu ipababa because nyaya yekuzoisa zvinhu zvamwana wangu magirlfriend ako murume anobva andipikira zvekare murume mukadzi uya ndo zvaari kuita asi ndongoti nii kochino kana tikatogarisana tozvowirirana here ndokuramba ndikosimbisa kuti aiwa zvinogadzirika saka ndo pandakazoguma parishina icho ndaungomhanya kumusha ndononzwawo kuti vanoti chini nyaya dzacho ndo pandakazongogumira ipapo right imimi semwana akatizira kwamuri achiti ndakuda imba yangu bheki namameseji amakapuwa nomurume wacho achitaurira murume wake zvinhu zvomubhurugwa zvakadaro nenyaya dzamakanzwa munoona sekuti igood idea here kuti vanhu havadzokerani sofa iko zvinezvi maonera ndokuita inini semunhu mukuru kudzokerana kwavo vangadzokerana zvavo bhani vanozogona kutana utsotsi kumberi ndizvozvo zvinozoita mangwana padzi vanomwana ozotambura ndizvozvo nokuti chero imi muri imi hanzvadzi muri murume kudai handifungi kuti mukafarira kuti mukadzi wenyakudze kuti mune kadora handitokunzwi ndasingadokunzwi kuti ndaipretenda nokuti isusu seukama taane mibvunzo yakawanda kuti saka mwana uyu ndewashepi here nokuti pane history pane nyaya yakareba inotaurwa nashepi inobuda maitikiro kubva mulockdown anotaurwa kuti hiri dhawaita handi munoona saka ipapo ndo pakuda kuti chipati confuse inokuti hatidi zvinhu zvokuti mangwana tinomandikidzira vana vakuti ngavadzokerana vodzokerana then umwe wozodzoka mangwana achichema kuti zvadai anoona ndapiwa chigwere kana kuti ndadai kana kuti ndazowana kuti ina handisi kuti ngavasadzokerana kana kuti ngavadzokerana asi ndandine chikumbiro kwamuri handitika sekuti hilda wakauya kwamuri kuti munditaurirewo nahilda handitika kuti ini satete ndiri kutaura kuti achibvuma timboita madna test tione kuti mwana uyu zvechokwadi mwana wavo here then kana akabuda achiti mwana ndewani ndewashepard aiwa the rest izvo ndezvevaviri zvorudo hatizvipindiri utatoiwadzi panyaya yemwana panyaya yemwana pano patavawaridha pane kuti zvinhu zvacho zvinotaurwa nashepadhika zvakaoma saka madna akaitwa mwana akabuda achinzi aiwazve ndewe kwedu aiwaka zvokudzokerana kusadzokerana iyo inenge yachi ine zve zvakwavari asi zvezvanatoona zvinoitika apa ndezvekuti handiziviwo zve zvakwavari amen apa ndokutaura nani ndikutaura natete maishakira ndokutaura maishando nhau ndi papapa ndeyekuti handichazivi ndakambozama kuvabatanidza chose iye mukomana akazonditi ini handichazivi kuti mwana ndewangu here zvaari kuita musikana uyu zvakaoma ndokuti iye mameseji akanditumira kuno angafambira zvakanaka tese kusvikira waini ndamuzomuti auye kuno ndigare pasi naye nimuyambire ndimudzidzise nemwana
aiwa hapana kuipa munoziva kuti zvenyaya dzerudo dzemwoyo yevaviri zvinonetsa isi baba hatidi kukwana patave waridhi napo chete apa ndipo mwana apa akagona kupasa pamwana apa chete kuti aiwa mwana ndowokwedu izvo zvokuti vandadzokerana aiwa hatinei nazvo vanongodzokera nazvo toziva kuti mwana waenda pana vabereki vake kuchengetwa nababa namai vakezve handimaona nokuti mashoko atogwa nahilda ari in black and white hasi mashoko kuti aingotaura hapana evidence zvirimo as evidence saka pautotinetsa papa kuti kana achigona kutaura mashoko akadai saka zvazozodi mwana ndewani ndopari kunetsa manje papa mwana wangu manje kuti gama manje kumashoko nekuti uyu urotoyeni achizokuti mwana ndewangu here nekuti uyu waibuda achienda achinobuda Cape Town uko mulockdown unotumigwa zvemari nashepi yekuti iyo shepi mimi madzibaba impa mweya yawo muchivheneka pamweya munonatsa kuti hanzvadzi yangu haina zvayakaitwa iye shepi uyu pamweya apa muchivhenekawo nokuti munhu unotumira munhu wangaenda kuCape Town uko kutiza asina kuoneka shepi unomutumira mari yekuti adzoke munonatsa kuti zviri nomawo imi zvakaita kuti kana pana kutoti munhu anga achida kuti asangoroora semunhu anga amboroora zvakati wandira aende kavakadzi vakawanda saka unenge akungoona sokuti ndikati ndaitora ndatora ndasiya zvizoite zvakanaka ndo mawaniro andaiita ine kuti ndo zvaaitoona kuti iti ndaitora umwe mukadzi ndosiya kutora kuti umwe ndosiya ndida ndingoshingirira right saka imi mochinditirawo favor madzibaba mochinditaurira naHilda mochiusamonitaura naye kuti tetikuna tete vari kuti tikukumbirawo madna tinobhadhara edu haisi nyaya tinobhadhara madna yacho iwayo oitwa toziva kuti mwana uyu zvakamira sei then zvimwe zvozoronga vari vaviri aiwa isatinei nazvo zvakanaka saka muri kupi izvozvo ini ndogara kumafikeni mafikeni alright regai ndichataura naye pawhatsapp manhero ano alright saka achatotoresa dna ndiani atisu ondini asi tikazowana mwana asiri washepard tinoda kugara takubudirai pachena tikaona mwana asiri washepard hatisi kuzozvitorawo lightly nyaya ichatenda kure unosungwa kupinda mujere chaimo chaimo Hilda kupinda mujere chaimo Hilda zvekuti hari good jere iri nokuti chatomusungisawo titoda kutobhadhara mari dzatenge tabhadhara dzose nedzimwe dzatichaklema pamusoro kana tikaona kuti mwana haasi wani washepi mugara matsanangura ipapapa aiwa mashoko ndaanzwa tichada zvinhu zvike zvakanaka aiwa saka ndinozongowa nemi madzibaba aiwa maita henyu aiwa pakanaka madzibaba munovata munyasha girozi Gabriel akuchengetei zvakanaka here right iwe shepi nyaya wainzwa iwe shepi une nyaya yako kwanziwo nta vakadzi uchindisa vakadzi wakaita vakadzi vangani iwe shepi aiwa sisimende munoziva kuti like utori munyama like handitozivi kuti chinotoitikwa kwenduri ndakaroora mukadzi wekutanga handiti akandihurira akaenda first child yangu ndinayo inini ndakatoenda nekumakoti zvese everything ndakaita mwana ndikapiwa ana mama wangu kukumbusha then ndikaita umwana wandakadanana naye akandihurira futi after ndamutsvagira futi basa rekuti ashande aibva kuchinhoyo akandihurira futi then this one is the third one akaita futi the same thing saka iwo ngatidzizokerei pauri hanzvadzi yangu wona vakadzi vese wai vari ngokuhurira hanzvadzi yangu nemasvikiro uri munhu hati paprofile picture uri munhu akasvika zvekudaro kaiwo zvekutodaro nokuti unotoonekwa nemusikana tanga truly speaking sei vakadzi vese vari kuhurira aiwa munoziva kuti sisimeli chinoitika handiti it's like maybe dzitori munyama kana kuti chii
I don't know kuti why vakadzoisa bhozi vasikana ndevashayi vakawandisa, but I don't like vasikana hunga vashayi zvauri haungashayi musikana hazviiti tungashaya musikana hazvigoni hazviiti haungashayi musikana hazviiti handitozivi. It's like utori munyama kana kuti chii kana kuti, but even madzibaba iwo mababvunzisi kudai chete kuzoita go deeper zvangu handizoda zvangu kutaura. Palasti mukadzi wandakazotora uyu patori nezvekumba kwavo iwawo mazita iwawo anototaurwa iwawo kuti ana Hilda what hatori nezvaanoreva kumba kwavo kumusha kwavo makawana. Saka zvinenge zvichinetsa kuti because it seems as if Hildanza ari mucomment section, Hildanza ari kupindura ari mucomment section ari kuti waindihurira ndosaka ndakakudza nyaya dzekadora. Munozva SIS MELLY handizoda kutaura zvakawandisa. Aiwa ka Hilda tozvimirira chitongotaura pasina kuvanza. Hapasina kuvanza. Live yemuri kuita iyi handiti. Ndambozwa umwe mukadzi achitaura kuti kwazi ndakapiwa chirwere nemurume what. Ma-first days andakadana naye musikana takadanana like it's like ndakatomutorawo kumwe mukomana. Munoziva zvakaitika. Musikana onda ndakamutora kwanga ari achiti kuna mumzi wake akauya kwendire. Auya kwendire akadoka kuna mumzi wake andiri muri panzwisisa. Adzoka kuna mumzi wake akaenda wakasiya mwana wanga ane mwana akasiya mwana akaenda ku boyfriend achisiya mwana ana mumzi wake akasvika akarare runtinzwisisa arare kumusikana uyu then akuzodzoka kumba kuna mumzi wakati dzoka kwanga uyu achidzoka kwanga ari boyfriend ikati hey ini ndine mukadzi mapanzisa ini ndakarwadziwa ndikamutora kubva ikoko kuya kuno murupa nzisisa sisi vacho vamutsvagira basa saka waingouya after 2 weeks wati chichichichi kuzosvikira adzingwa ndopazotangira nyaya yangu ipapo. So handitozivi kuti iye wakafungei wati handitozivi bozi ndamboterera ndakudzoka pafuti panyaya yangu akanditi one day we were sitting like watching a movie and what akanditi boyfriend yangu yakanditi kwadzi unofanga kutestwa bozi ndakakupa chirwere. Munoziva kuti vanhu vane zvirwere havatauri. That is a big problem. Havatauri. Then ini ndakati so why usina undudza from the first time ndindozviripo ndikanzi ndaitya kuti unondiramba. But you're right, to cut the long story short makazonotestiwa here. Inini I'm okay, I'm fine. Ko iye iyena handizivi pakazvara mwana uko handina kucheka makati kana kuti aingomwisa ke mwana zviri normal and things like that. Mwana uri normal zveshe everything normal. Okay, let me try number yaYuda zvekare because anga achiti ndifonere kare ndikudi ndoina 068 andi. This is the answer.
iri kuinda voice note still ikuinda voice note but iwe weshepi paunongone vasikana vakawandana nava vasikana muchiita bonde renyu remubhedhu vasikana vanditadza kuti vari kunakigwa nezvanenge uchiita aiwa I want you to be honest with me my brother if you want help listen kana uchida help sometimes bvisai mapride enyu yamise pasaidi hanimaona ndisochida vamwari machepera kuti SIS MELLY mumba manguka imba yangu yekuputsika posi chinhu changu hachisukumira handiona vanoaitira chokwadi vari mapa zvinova ukada kunyepedzera tinokubatsira sei because pana papanana anogona kutokubatsira but unobatsirikana sei kana ukanyepedzera ini ndotoita zvinhu zviri normal like unogozoziva sei nokuti munhu wese anga achiti kuita zvinhu zviri normal but kuvakadzi uku ndonenge achiziva kuti zvinhu hazvisi normal but ndiyega watanga kuti ndinekadora pako vamwe vese ava but vaingohura kavaihurira inda kuda tsvaga sitocheta kuti vanhu ava vahure vose vari 3 vane shave ndipe one SIS MELLY munoziva kuti zvinonesa like ameno kuti wazvitaura kuti kurwadziwa here kana kuti I don't know kuti zvakamira sei but ini ndinongoitawo tinongorowo ma3 iwawo 4 iwawo pausiku kana wasangana zvokuti ru4 hazvina basa asi kuti paunoita ipapa pacho vanhu vacho vakadza chavanoita zviri nyawo here vanotonzwawo anything ekati unenge uchingozvinetsa hako ndiwo chikuita ru4 kana ru5 asi pasina pane inongodzi joboyo nde handiwaona ungoti 2 minutes wapedza wapinda zvomu 2 seconds saka pakadaro vakadza vanoti vanenge vachitoda kuhwisa kuti dambudziko riri papapa but SIS MELLY ungazoziva here munhu kana une munhu mumba ungazoziva asi iwe unoziva kaiwa manzvadzi yangu iwe unenge uchitoziva kuti zvinhu zvandinoita izvi ndinokurumidza kupedza handi mukana unochiziva kuti ndikangodai so ndodzigwa zvokurumidza kutopedza rinenge tino dambudziko kuvakadzi futi iroro ndosaka ndiri kuti be honest unenge uchitoziva iwe but munoziva kuti first marriage yangu handiti takaita 5 years but haana kumbondiudza zvakadaro havasi vakadzi vanozogona kubudisa mashoko akadazvidza murume wake ndati iwewe unenge uchitoziva kuti mudzimba makaoma SIS MELLY iwe unolasta here unoita nguva yakareba herewe kana kutochaya 20 minutes iwe vanhu vamusingabetsereki bcause ndinenge muchida kunyepa iva vapa hanimona taura ichokwadi kuti mubatsirike varume ndinototaura chokwadi kana kutochaya 20 minutes chaidzo ndokuti munhu unotokutsira kukomplaina kuti zvanyaya esi kana munhu ane shai rakewo zvake raanenge anaro inenge tori big problem saka vakadzi vacho nongoriwo nemunyama shuwa 20 minutes vakadzi vose vachingoura saka ungoriwo munyama utori upa unoda umbonamatirwa kuti umbodzifambira ubvise mweya isina kunaka inenge ichiita kudzinga vakadzi ameno ndikuenda kumusha izvezvo apa nembofamba imbonozvitsvaka kuti zvii zviri kuitika zviri kuitika but ivona vanenge vatori nayo zvavo zvekumusha kwavo ndikuti zvanyanya 3 vakadzi vachingoinda munoziva kuti SIS MELLY chii vakadzi vasanga kutiblema ngezvinhu zvimwe zvaunotoona bhosi ndopoterera malife ese malife kubvira muchikumfenge kusvika izvezvizvi hapana life endisina kupoterera ese kana chiri chimunya ndinototeerera chai munoziva kuti vanoti blema like munoziva kuti iwe kuzoenda izvezvizvi unoti wabva kubasa handiti wabva kubasa usvika wotogeza zvakanaka everything wotoita zvese ichichi iye unonga abika usvika wogara kana pari pasofa usvika wogara pasofa handiti unoexpecta kuti mukadzi wako uchakuburira chikafu
iye unenge ari pafacebook pafoni apa bebi ndikurirawo zvechikafu ndikwanise kudya dzakuma-8 kaipapa otokuudza kuti kana une nzara enda unobura chikafu chako okay usvika wabura chikafu chako wosvika wodya wapedza kudya ouya worara hatiti unongoifungidzira kuti maybe kuma-10 maybe ndichapuwawo uone timetable iwe unowanzoida kuma-10 aiwa kwete kuma-10 handiti munhu unenge ari pafoni here maybe unenge ari palive okay ufungidzira kuti maybe uchapuwawo handiti utoona 12 o'clock 1 o'clock 2 o'clock zvino kuma-2 naimikoma muhanzadzi kuma-2 anenge ari pafoni nani nekuti si kuma-2 hatimbosviki nguva dzidzi kumalive isu sisimeli munhu waiteerera every life pafacebook alright manzwa kana even remote yetv yeDSTV apa ndisaibata manzwa wosvika pakurara womuka makuseni wodzoka futi kubasa saka wazvika pakuvata usina kupiwa ozomuka futi makuseni woendayo kubasa iye akavata manje usina kupiwazve mwedzi wese achingodaro ko kana ukati nhasi hatisi kuda zvemafoni munomba ngatimbovatai nguva iri pano tikudi unototaurirwa kuti rara iwe inini ndinombona malife ipapa handingakurambiri ndinobvumirana newe chaizvo panyaya idzi because ndofunga ndinozvitaura pano stereki nyaya dzemafoni ipapa handingakurambira handingoni kuti uri kunyepa because ndinotoziva kuti foni ine problem. I know that for a fact. Foni ndinotora nevarume vakawanda vanochema nenyaya dzemafoni idzi zvokutodaro zvokuti ndinotomboti madzimai ndisachonaiko zvino mazuva ano chechewo malife ndiri kumaita masikati makambozvibvunza nemhaka yei besides kuti vanhu vanokumbira wifi iri zina ndasina hankuudza madhayaris chokwadi chiripo chaicho but ini ndinoita live dzidzi sometimes masikati ndichiitira kuti manheru pakashayikwa live zvinovamanikidza kunodii kunovata nguva dziripo saka ndoita zvangu live yangu masikati kuti munhu wese manheru ainge ava kumurume wake saka nyaya yemafoni handingairambi asi pandikundisa ndipe kuti chete ipapapa kuti vongoramba vachimboenda kunohura vose vachimboenda kunohura ndopandikushungurudzapa unozoenda kohura because inini ndinotobudawo kana ndikaita 2 months tichikuona kuti problem is not solved mumba nditi wobudawo ndinotongobudawo ndodii ndobhozi ndo vanotituma kwacho saka kana wabuda unoenda kunani iwe unonotenga ndongotenga zvangu zvotopera okay mustreet imo tinongotaura chokwadi kutaurana chokwadi hatizoiti zvedu kuti kwanzi kutsvaka magirlfriend kana kudii ndongobudawo kunze uko kuri kubhawa ndotoendawo kubhawa ndosvika ndotoone mutotenga wodzoka kumba everything is normal nokuti nhasi chaiye ndaona andiselina padhayaris apa handizoti nini muri kuda timbonyazoita sei chaiko truly speaking now that he has mentioned it, let me just say it handizivi kuti padhayaris voda kuti timboita sei nhasi tine munhu dhayaris voda atumira bhurugwa rake atumira penti yemurume wake pagrupu kuna andiselina vakauya naye penti yako anditi handiti vachiti mukadzi ari kuti andiselina anokanseliwa naandiselina like akauya da cancelling ndikamurifira kuna andiselina saka ndo kansela wake vanomukansela saka nhasi auya nependi yemurume wake akakandira andiselina akati sisimeli honai zvinhu vanhu vaya penti yemurume uyu yakazara zvinhu zvewaiti penti yachona yese hanimaona mukadzi ari kuvira kuti honai ndakakudzai because taiti isusu unogona kufungira murume asingahuri penti yemurume yauya yankuona yakadii yakazara yakadai saka vakadzi muri kuona zvikuitika pasinawo kuti zvechokwadiwo chokwadi kuti varume vanohura vanoita sei asi isusuwo here hapana zvinhu zvatiri kuita kutuma varume ava kuenda kunotenga because uyuyu shepasara kuti ndaipesa nda kuenda notenga nokuti mwedzi wese munhu ari pamafoni achiotedza malife hanimaona achiotedza malife ini mba handichapuwi shepanoda kuma10 ndopanenge achida 10 dziya dzinochaya munhu ari pafoni iye unenge avata seunenge achimukira kubasa amen but inini ngava ndijaji hawo but zvimwe vakadzi vanotaura kuti basi ye varume vanohura but
vanoti kwazi varume vanohura tisi tinotanga nazvo wati kuenda kumagirlfriend. Chimbonyasa kutarisisa kuti chii chiri kuita kuti murume abude bhozi varume takasiyana, vakadzi vakasiyana. Handiti kwete pabonde kana kuti chii, but pakufunga. Handiti hazviiti kuti ini ndingoamba zvobuda mumba pasina chandaitirwa mumba. Aiwa, ndinenge ndichitoona maproblems ekuti mukadzi wangu uri kudai, kana even iye mukadzi unonge aiona kuti murume wangu uri kudai, but hatizvikurudziri zvokuti kwanzi varume nevakadzi vahure, no. Weti kwai anenge achizvita weti dreams muna nemukadzi here asikana? Muna nemukadzi? Matiti? Ndikutaura kunyaya yemukadzi watumira pendi yemurume wake uyu kuti kwai pamwe anenge achiita maweti dreams. Maweti dreams muna nemukadzi mumba? Muna akavata nemukadzi pasaidi? But sisimeli zvemamarriage izvi zvinonesa kutogara ako uri single zvitori nani, because it's like vakadzi vanonga veiblema varume veiblema vakadzi. Alright. Iwe hanzvadzi zvotoita hanzvadzi. Iwewe mangwana totora kubata mwana uyu kwakachena. Kana ndamubata ndokubata. Then totaura nyaya chotoinzwa kuti zvakamira sei. But we are willing kuti iweka imboita ma-DNA mwana uyu. Okay, boss, izvo zvinda kuto pari kupinda amwe macalls akawandisa pafoni yako. Yeah. Ari kubvepi? Varimo mcomment section imo. Hanzi ingori calling ndiri kutongoignore. Ingori calling ndiri kutongoignore. Alright, hanzvadzi yangu. Saka iri bo ndibate mangwana, kwete panamba idzi, pane dzimwe namba. Ndibate mangwana, titirai kutsvaga mukadzi tinzwise, but ma-DNA aiwa truly speaking ngaitwe. Whether mnin'ina wangu urimo mcomment section do the right thing. Handika give your husband peace of mind kuti mugare mumba menyu kamudzokeranaka zvakanaka. Uyu ngaagara achiziva kuti chokwadi mwana ndewangu. Nokuti handikuona kuti ari kunzi akamboenda kumadzibaba akati mwana anogona kuva siri wangu. That seed iyoyo yakatopinda musoro make kana asina kuwana chokwadi mamugarisana zvakanaka. Anenge achikuti mwana asi wangu. Saka iwewe urimo mcomment section do the right thing. Ma-DNA ngaitwe. Upe murume wako peace of mind kuti mwana ndewake chishuwa, because history yataurwa panapa yakawandisa. Haukuri kuda kuCape Town uko mulockdown level 5. Wakafamba sei kusvika Cape Town mulevel 5? Wakafamba sei? Uchifambira pati mujolo. Wonodzingwa Cape Town wafambira mujolo. Wofanira uyu nokuti ifuza kuti ndoda kudzoka. Kaka ndina ndiri nicheko chako mwana mai wangu andibvumi zvakadaro. Andibvumi. Uyu nenyaya kuti anokudai kuda zvakanyanyisa. Okutumira e-wallet yekuti kwira bhazi udzoke. Wadzoka wogara pamababa panenge pana machangani nevana vana landlord. Uchipura uchiita 1 month uchiramba bonde. Waidliwa nani? Waidliwa nani? Waidliwa nani? Pari trick. Do the right thing. Ipa hanzvadzi murume wako uyu peace of mind. Aziva kuti mwana ndewani. Then motangira ipapo. Level 5 yanga isingafambiki guys. Mulevel 5 manga musingafambiki. Level 5 ndio yakashayika munin'ina wangu sisivazuva Joy ndio makashayika. Ndakatadza kuenda isuku notora board. Ndaiva kuenda nazo notora board kuDurban ya Joy. Ndakanyimwa tsamba muno muRustenburg muno. Ndakanyimwa tsamba ndikati zuva rova pasi. Akadzoka neboard vakaita burial muJoburg ni memorial muJoburg achienda kuZimbabwe. Ndakaondera pamafoni. Level 5 yanga isingafambiki. Yanga isingafambiki level 5. Amen. Kuti yakafamba sei kusvika Cape Town ikoko. Amen. So hanzvadzi yangu, thank you very much. Ngataure kuseri mangwana. Chimbodaira mafoni acho iwayo. Mira ndimpe phone number dzacho dziri kufona mudzifonera. Ndokuziva kuti ndiani zvino. Alright, ndipe hedzo cho. Yeah. Tinoda kuti titoipedza palife pacho. Manje anogona kusadavira munhu iyeye pano kuti ari vari palife. Asi kana achida ngangouya because iyoyo taura phone number yacho. Alright, batokadaro. Hello? Piano. Ndimprofita waya. Ndiwafonere? 08400
iri kufona i074 iri kufona haisi yamuprofita here vaya avafonere tinzwa kuti vanoti chi mirai tinzwe vauya vanhu uri kuvabvisirei vauya vakadzi vako apa vakadzi vako vajoina palive 1 shepi ndevapi vava palive yako vajoina vese vari 2 vangu vachiedhapo pafoni yako apa ndinombovadecline indava vanhu vachijoina madzibaba mushe muri sei alright ndamuona hangu arimo ari panapa patiri panapa builder but anyway ndandati ngandifonere but no problem imi nhamba dzacho ndave nadzo ticharonga date panapa mirai tibate vanita zvema-DNA then we will tell you the date aripo aiwa ndamona achijoina pafoni yemburumu wake but zvisinei ndichakudaidzi ndichakubatai bheki ndokupai kuti taronga sei totengera ipapo alright zvakanaka madzibaba alright pakanaka madzibaba girozi gabriel ikutungamirei right uri kuhwisisa nyakanzi zvoitwa zvarini saka iwewo ndatondibata mangwana andikunzwa kwete pafoni iyi panhamba dzewhatsapp so that iwewe neni tofonera vamugabe mangwana handikuda kuita zvinhu izvi uri kuda here kuita madna but ndinoda kumbomhanya kumba zvetinoda kumbogadzira zvinhu zvababa vakashayika saka uri kuenda rini kumba handizi tikuenda musi wa 27 August saka ndichaziva manje toita sei manje because arida kuti the earlier the better dai zvaigona kuti mune mese nemukadzi nemwana mainoti wakwarare ikoko madna iwayo ivo vari kunoku manje nemwana ndo zvandiri kutaura dai zvaigona mainda mabva mangotokwarare manje ivo vari kuno saka poitwa sei hazviiti here kana ndobva kumba zvangu tosacrifice hangu ndongoita izvo no problem kana zvadaro hapana chakaipa paunodzoka toyatotangira ipapo but ndaida kuti mupofonera namba idzisi Melly dziri kuti kudikwa namba dzacho 084 mira 897 5758 hello muri right ndanzi rashepi ndikufonera hanzi muri kuramba muchingobhasa pafoni yake saka anga sina airtime atimufone ndiani ndishepati imi ndimani ndimukutaura SIS MELLY dai ndisimeli iye shepati asina kuti kuinbokwaya zvimoko iri benzi romunhu babai munopenga chete madiaries ende munopenga chaiko chaiko munopenga chaiko chaiko madiaries hamuna kunyatsotokwara chaiko chaiko uri kunzwa here shepati nyari kuitika hanzi saka iwo uri kuda kuignora usikuna here kuti azara kuinbox kwako tikukuda saka itimu riri kufonera iri riri kukuda riri kuseri kwakoko hanzi tiri kukuda usachita sokuti hausi kuona kuti vakadzi tazara kuinbox kwako kuti kukuda vamaona sei manamba angu ndo pari kundinetsa kuti manamba ako wamawanepi okay handichazofona alright so it's okay wondibata mangwana nditoona kuti haufa okay my
maita basa sisimeli. Alright. But mufanga kundipa namba dzenyu, handizivi kuti namba dzenyu. Because ndiri kufonera idzi dziri paapp. Siridzo chitora ndikupe namba dzavo chinyora 064 064 895 48 37. Okay, alright. Maita basa sisimeli. Alright, sharp. Saka vakadzi ndoda kuti muone vakadzi kuti muchivhairira varume kune varitoda, kune vakatomirira varume ava. Muchivavhairira varume ava, kune akatomirira. Honai madhairies avanonoki vazara kuinbox. Madhairies azara kuinbox kuvakutoda munhu avajaidzi. Kola hello. Hello, Simeli. Muri sei? Ndinofara makaleko Simeli. Tiri right zvangu ini. Alright, ndauyawo ndikuda kungokumbira regerero. Asi handisi ndinotiro regererere kwezi munhu akanditadzira zvingaiti. Okay. Panyaya dzemujolo apa. Saka anditadzira ndakazongoendawo kuZimbabwe ndikanofambira nyaya dzacho ndikangomurwadzisawo izvezvi basa rakazopera. Sa imi makafambira zve remote control. Ndakangodzifambirawo kuZimbabwe ikoko kozi anga andirwadzisira ndanajiwa mari muno mukapa. Nemunhuzvo. Saka basa rake rapera izvi saka rikukwangwaya. Akukwangwaya. Akauya hamino kwakazoendawo ndobva ndanobatwa zvikanzi ndakanzi ndikuregerere ndikati aina handinazvo ndakaita. Koma ndi kuchimubudira pachena so that you can fix this. Mutaurirana zvakanaka naka. Akaonererwa sisimeni kandifunga ndikambomuregerera. Imagine kuti munhu ndakatomuintrodusa kwahama dzangu, havana mai vedu vakutozirana kwakutorongwa nyaya dzekunorora, ndobva angozotizira iye ndakatotizira imwe chembere muno mukapa yanga agara naye. But at least amuoni zvinokwanisa kudhiseva kuti azive kuti akuratidza kusvika papi kuti uchatambura nawo usina nekumbira nemazvo. Right, mirai panapa. Tina memory who is anzani Hilda ari kufona. Alright. Mirai ndokufonera ibeki. Handiti. Right. Tina Hilda. Hilda. Fona pafoni dziri kufonwa nevamwe. Mirai ndifoni tina Hilda panapa ari kufona. Hilda usho. Hilda. Hana data. Uyo Hilda. Hana data. Hilda. Hauna data remakure WhatsApp. Hilda hauna data re WhatsApp. Hana data. Uyo Hilda. Hana data. Hilda hauna data. Saka ndokubatsira sei? Uyo Hilda. Sure Hilda unoite yapa ngaunake naye Hilda. Unoite iwe. Hilda munhu akanaka kudai unoite. Uya ndikutuki Hilda. Hana data re WhatsApp manje. Hilda. Right. Hello. Yes. Yep. Mushe zvise. Ima ufuna mratana nani? Ndimani? Oh, ndishepati. Ndini kana ndati ndakudazve naishepi? Iwe ndirimo muno muJoburg. Uri Bryson, ndiri kuKensington. Okay, saka zvatichaita mira ndingosara nekana ndapedza ndimboteerera live at SIS MELLY. Then I'll talk to you later. Shepi wonewo shepi. Shepiro. Asi shepika. Shepi bono kumana. 2 seconds. Watupinda mwanziri. Alright. Rekaitinde kune kuna maini wakachifona venyaya baba. Right, tsokere kuna maini.
You know? Hello, sis. Right, Hello, sis Melly. ndakudzosai. Matoita sei saka nemunhu wenyu? Munhu inotori gandanga rekamba sis Melly. Inini ndotongotakasangana nemechi yake. Because munhu uyu history yake tichizonzwa anonganga achingoita basa rekutambisa vana vevanhu. Saka ininiwo pandakasangana naye anga asitorina munhu anga anaye. Ini ndatotoshe ndawana jaya. Zvino hey. Makadanha nguva yakareba zvakadii? Gore nehafu. Agotonde zveshuwa mari yekunorora anga anayo sis Melly. Ichitorimo muakaunti. Ndobva angozoti mumwe musi unomboziva here kuti ini ndogona kutoronga zvinhu nemunhu. Ndikangobva pari ndotongodhisaidha kuronga zvinhu. Izvo aizama kundiudza kuti mari ndinaye zvataronga handichato, we are not going ahead. Saka iwe ukarwadziwa ukati ngandizifambire kuenda kuZimbabwe. Ndakaita depression sis Melly, ndakaita depression yekuti ndakanga ndakungorwara mamigraine. Unoziva kuti kana wada munhu unogona kurwara zvekuluza weight sis Melly. Saka ndakangozona kuti rega ndimboenda kumusha ndimbosuduruka ndimbonorohwa nemhepo. Saka inini ndakangozowanawo pfungwa idzodzo ndaakumusha ndangotiwo rega ndimbonotsvaga vanobatsira. Ndopandakasangana neumwe zvikadzi, muri kurwadziwa imi munhu todii naye. Ini ndikati evo rega ndingodzifambirawo nyaya dzacho. Mukagadzirisa zvenyu? Ndakagadzirisa nyika. Akandigwadzisa. Saka imi semunhu akagadzirisa hasati zvava square here sekuti munhu arombera kutambura? Hasati zvava square here? Iye akambouya kwandiri akati hameno vakamutenda nokumbira regero. Ndikati haina handa zvandombokusva. Iwo wakanditadzira chii because mazuva vaita izvo vaitoganza uchifunga kuti ndiwe neyesi. Saka ini ndakangozomuti ndakangomudza kuti iwe ita yauri kuita ikokoko. Saka zvozodii manje kukola knowing kuti makaisa kesi pamunhu makatosunga upenyu hwemunhu zvozodii? Ndichazomusunungura zvangu asi saizvezvi. Ko kana n'anga yenyu ikafa musati masunungura? Sis Melly hameno handina kumbozvifunga. But dei anga ari munhu anga ari hambo. Izvino akada kufona achikumbira regero ndoti ndenda kuda kutanga kunzwanana naye. Onzwa anenge pane mumwe musi wakatora tsamuromo zvikanzi unombozisa here kuti pavasikana vangu vese vandakadanana navo ndiwe chembere chete. Ndikati chembere, inini ndinowa kuti chembere nenyaya yekuti une chembere yako. Because iye gogo vanga kugara navo vari kuma40, ini right now I'm 28. 28 wakutonzi chembere? Imagine. Anotoshaina kana akangodhakwa akafunga kuda kuuya kuinbox wangu achitaura nyobvu. Saka ndotoona kuti hasati adzidza sis Melly. Saka inongoti Mwari ngaandiregerere. Asi iye regero rake handisi kuti ndoziva kuti ndakakanganisa. Hameno pane iyi kuti Mwari vanokuregerera here kola handizivi wangu. Alright sis Melly. Thank you very much. Kola mora mamtukona vati pamumbuda Mwari anogona kukuregerera, amen. Alright, morara muche sis Melly. Alright, thanks my Right. Handi varume munoona zvamunokonzeresa ka? Muri kuona zvamunokonzeresa ka? Kuti munenge mavapusha vakadza vakavaisa kukona vosvika pakunokubatira yezvo kwai wakungodzembera wakarembedza makumbo ako matatu muCape Town muchingofamba basa rakapera nenyaya yekuti mukadzi uyu she's a bitter woman akarwadziwa nezvawakamuita. Saka varume musati marwadzisa vana vevanhu mumafambawo tangai mafunga because vakadzi havasi kudzora tsvimbo. Havasi kudzora tsvimbo vakadzi ava. Mugari makaziva. Right. Hilda aisa message. Let's read the message ya Hilda. Ndinodamboverenga message ya Hilda. Wanza ndira tita nokonza kufona pa app. Hello. Dzimai imwe foni iri kumashure. Kola. Hello?
dzimai mifoni kumasure newe baba wakwapa mari zvichese nai sisi andaidane achindipereta kumakamboshaya renda akati ndikodo kudzosera wadanana nawo saka papa kuzoni baba nechigumbu nandikodotikola andipo nhamba yekwaakaenda saka baba wadanana nawo iwe ukasingazvitiwa nemukadzi here iwe makasangana pano kaini aiwa takazodana nodhara pavakauya pano pavakauya pano dzimai mefoni ndadzima saka mukadzi wavo ngasingamuzive ndasingamuzive saka wachita wana mukadzi baba iwaya aitakarama nemukadzi wekutanga ndakazozviziva leti saka makazorambana sei ndindakazongosiya ndaona kuti nzokungodyiwa arongoda mari yangu stereki mbadamuti handichadi koiungonetsa akanetsei achiti tisarambani ndakatokona kuti hapana zvimwe plus ndandakuda mari yangu ndikatona kuti ndikaramba chidanana naye handiiwani haiya pakaipa hamawani saka iwe ndiwakafisa pano unonzwanise rako aiwa asi ndakawasvisa ipapo iyo anenge aitongoteerera futi malife yangu right zita rako unonzwani tete papo ikabwera baiti komba ndofana chiti kudii ndakuwafonera kabababa anozviziva ingati musikana wakabloka iti mukadzi wakabloka wawinde mari naye ko kana makawanda aiwa nini ndindamba mari vamwe vangasingapiwi atete papa Facebook achizoitira alright ngaitifodetiwe ndinongoti andinzwa kuti kudzoka chinyarara abva kufona hallo yanga ine mwana nyarara chimbonyarara kona dzima foni yako vakadzima foni yavo baba asi vanga vari pano palive yakadzimwa vakadzimwa saka vanga vari palive nokuti andiona baba vayaifolowa pano saka vanga vari palive ndachikumbirawo nhamba dzakola andiudzwa kwakaenda because handisi kuzozoora kusvika vaitawo something handizozivi kuti kola uchanoda kuti upiwe nhamba udzipiwe here kuti hatisi kuda kuti upiwe nhamba handizozivi hangu ipapo manje kuti ndoita sei imi munondikumbirirawo then kana abvuma ndotaura asi ini ndingakupai nhamba dzekuti minde kunoroya vanhu here vasikana tete ndozvavari kutoda because haisi nyore munhu kutongovu ainzwisa tsitsa achikumbira mari handisi but kuti chidzosa shoma shoma akatombotosa futi munin'ina wangu asitanga ari kudhobhekuko munin'ina wangu akamupa mari because imimi kana ini ndinenge kutogarawo panenge pachiranganiwa zvakaipa handi muri kuda kunoroya vanhu venyu ini ndinda kuti vazokupai nhamba munhu oroyiwa makwana kuti arombe ini ndatoiwa pakati penyaya idzi handiona ndosaka ndanchida kungotitita amufonere ndinzwa kuti ari kusungeni niya mari yake manje uri kuona manje kuti kana zvekuti phone number dzavo baba dzakadzimwa saka ndindoita sei ndakupa hangu namba dzemukadzi uya mungotaurira nawo kuseri kuko moinde ignore asi inini count me out handina pandokwana panyaya dzenzeuroyi asi makapanana mukudanana kama inini yakanga isiri yekuti zvoni ndeyekutochema ashaya rendi nepaimboda kuita tumabasa
masacho ake bhozi munhu anga asina chima aitonzwisoti because asi ndozvandoreva kuti mari makapanira mukunakira nasi dei anga asingakunakiri murume uyu dei usina kumupa mari 3000 ndizvozvozve saka makanakigwa wakakora mukaoboka mari hei amen ndakupa namba yako namuzokotaurana kumumanengu asi amen handizivi ndinotaura nakola ndomukumbiro wakaramba wake ndizvozvo but handisi kuzorora kana ari comment section handisi kuzogara ende ndori nechibhumbu nokuti pamai panina mari netesa musi wacho wawakamupa mari kai wakanga uchitamba chikwena chikapa chengwena iwe uchitotambira murume uyu chikapa chengwena kumutambira chaiko chaiko iwe ukabadzateresa wakati munhu akwadzisatsirika nipe 3000 maitini makanga muchitamba chikapa musi uyu zvokuti dhu muchiwirirana muchifarana muchinakidzana muchifadzana mukapanana mari murudo naabhebi niya ndokavha nhasi makuda mari ndamupa oraiti chikapa oraiti ndanakirwa kokuchindidzoserawo oraiti takangandavandakirwa ngachindidzoserawo makanga matakubawirirana kuti ndidzosera here mari kuti makanga mapanana mukudanana zvandiri kutaura sikuti ndakukweretesa aitochema akatomboita problem kuzimbabwe kwaitika nhamo ndikamupa mari akachema kuita kunditera nokutera ati asina anomupa ndikamupa simeni ndipo kuzondibhuloka kundibhulokere kuti titaure nyaya dzacho imari indi kungoda mari chete okay rega tikozovafonera baba vafuti mangwana tigozoona kuti zvichafamba sei timbozvani tikudii Alright, pakanaka. Alright, ndichakufonerera namabva palive. Pakona zvandautaura nini? Alright, sharp. Ha? Ya, varume muri kuona zvamuri kuitisa vakadzika. Zvimakunoroiwa. Varume, vakadzi vasina mira mushe mazuva ano we, musavagwadzisa vanavo. Munoroiwa. Zvinhu zvacho zvinozokuita kusvora vakadzika, but ndimi munovatuma vakadzava. Kuti vaende kunobata munhu ari kugodzwa ne3000 yake because 3000 ikai yakatowanda muno muSouth Africa kuti munhu afunge kuronga nayo madhiri imi mongotora yenyu moya motla moinda yenyu yezvimakundi netsvagoroi muchaita varombe mastreet amen amen nyaya dzemijolo idzi mazvionaka ndikuonei futi muchiseka maititi nokuti makawanda muri kuchema nemujolo muchipa mari mumujolo halo kola yes kola muri sei aiwa tiri nani muri sei sei esandbeg mushe ndiripo zviri sei sei asi hamuhwi kwaisandbeg murata ende hamuhwi magosti imi kwaisandbeg murata azvakaoma chirongwa ngachienderere kumberi murume wangu nhasi atokufolowa yafarira chirongwa zvisingaiti anga achiseka ari mudhuze mako anga achiseka nhasi asakambomona achiseka kudaro sisimeni nhasi anga achiseka right uri kuda kuti chiisandibeki handinawo kuti zvandamufonera ningokudza ndafara chinhu 1 wabuda musaga varume rambai muchifolowa padiaries vakadzi venyu vari kubuda maghosti abuda musaga atosiya anyora anga achinyora mucomment section zvikanzi nhasi ndodhe rangu rekubuda abuda uyu abuda aiwa nhasi ndiri kubuda mughosti yes vachazondibvunza ndateta nanichavaudza kuti chaisadzo dzimiripo pana ndizvozvo ndizvo at least munenge muchiforowa muri ecouple its okay ndizvozvo indatomuona sandikudzii mogoda kuzivei abuda musaga ende at least she was not a vile hanambobvira akaita vile she was never an evil ghost ndochokwadi she was never an evil ghost indine maghost anoziva akatoti one day right now abuda musaga mamwe acho aitori vhayu zvekudaro but vakaita isachadi vakatobuda vakatondifonera umwe akandisira paypal ye70 pounds akati simeri ndakabva kushungurudzai 70 pounds iyo ndichoti apa chakandisesa manje akundidzivigira zita rake checheroka itop fund repano but anondishungurudza negosi rakeo apa itop fund achiroti hamuzivi mira ndikutadze ndakarwa nehani
ndikati neiwe zvikanzi zvangu kwakuri kufara, it was nothing personal. Vakabuda zvishwa ndichamaoni mastewa iwo zvachose akatodestroyiwa. Aiwa inini ndakapinzwa nemarelatives but nhasi ndafara murume wangu ajoina. Saka aiwa ndani zvekupindura manje. Aiwa pakanaka. I'm so happy handisi tichazoda tozoda achazondiona mucomment section. Shumbares, alright. Tozoda kuti one day uzotsvagira zita rekuti tishandise kwete rako irori hatichadi kushandisa zita reghost iri. Chakuda zita rimwe raunogona kana ngozviti mainhingi, zita remwana ungoti mainhingi usa zita remwana kana whatever, so that usununguke zvakanaka. Yeah, ndizvo zvaro ndichakudza zita rangu kuSIS MELLY. Alright, it's okay my sister. God bless you. Uze babi nutanzi, we love you so much. Vari kuzvinzwa ende vari kuwedza, vari kunakisa nhasi. Bamnini, we love you so much. Welcome to Diary's family. Alright, iri bo mningino warabo. Sharp. Alright. Saka bamnini Shepa ari kufona, Shepa hatichamutori nhasi. Mukadzi wake angachizama kufona anzi handina hangu data reWhatsApp call. Saka tichamirira mukadzi waShepi kuti apinde because ushu arapo. Tikumirira mukadzi waShepi angachifona andika then tozotangira ipapo. Tombotaura Shepi mangwana. Tanzi chipoko chiri kuda here kubhabhatidzwa. Change sina mbovera chisi chipoko chakaipa ichi. Peggy was Sandbag Murata was never in was never a ghost rakaipa. Reveal no. She was not. Angori muna ingosha zakestari but every time a comment ake chero kupi angori muna ingoda vanhu. Waitomona chero paketu kachiti ndiri number 1 epano akaya pano ndiri number 1 epano ukamona maraini ndaitomuona maraini tinganyepa sikana chakanaka atidi kupomera munhu. She was never a ghost chi. Shepherd bandamanzi ndifonerei. Shepherd nditakufonererewe. Hanzi na Maxwell andizivi kuti ndiwani Maxwell. I don't know who you are. Anyora dzanzi ndoda kufona but andina data renigiri. Zvandichaitaka ndichabata Hilda mangwana ndomisira data. Vozoya vese nemurume wake. Ndichabata Hilda. Ndobata murume wacho ndosira Hilda data voya vese. Tinzozvisere. Hanzi caption yanga iri show yacho inonzi I am sorry. Shepherd toda ubata isu. Tadhakwa indatodhakwa zvangu ati pafeya chepcho. Shepherd. No. Wati? SIS MELLY. Yeah. Uyu Shepherd wafona ndimuzivi kwaanogara. Shepherd upi wafona? Wafona pamashura pakati panzi nditi Shepi mukapretenda semunhu what. Shepi ndiwe kani Shepi. Zvauri iwe naiwe Shepi. Shepi. No. SIS MELLY ne. Namba dzangu idziva ndaane 12 years nadzo 12 years. Handichinji namba. Handishandisi imwe namba handiti sei. Umwe munhu akafona achiti kwanzi ndishepi kana kuti ndiani chichi. Munze paconference call nditaure naye straight. Handimuzivi munhu wafonawo. Handina dzimwe namba. Kundipeidwa dzinamba dzendiri kufona nadzo idzodzo. Okay, hapana chakashata hanzvadzi yangu. Kana usiriwe tongoti vanhu vari kufarisa mucomment section zvobvumirwa nditi hapana kana chakabhoipa. Maybe vatori kutumwa. Hazvina chakaipa. Iwe mukadzi wako asenda message angachita yakufona. Saka zvandichaita mangwana azosira message kuti handina data reWhatsApp. Saka ini chamisira data reWhatsApp mangwana. Then itaura kuti haufa toitaura nyaya yachona. Aiwa, handiti muno namba yamandipa ino iCLC handiti. Ipi? Aiwa, iVodacom. iVodacom. Hamuna iCLC. Handina. Hauna udata here? Yeah, his data is fine. Ndoko passport. Tongoshhandisa WhatsApp iyoyi. Okay, WhatsApp call. Okay, atongofona vamwe ana Shepherd vari kufona naru nditi ndiri kuona zvangu macomments zvangu. Achiti Shepi is like Shadi, handisi Shadi bai. Aiwa, kuwe Shadi hausi Shadi. Hausi Shadi. Shadi akawi kapenzi kaya. Shadi kapenzi kepesera kaya akawi. Ndakabloka mazuvano. Kanopenga kashadi here.
kana penga kane maghosti shadi kane ine zvakaoma sikana shadi kana create maghosti guys kane maghosti anonzi vanana meno varaparosi kwai arosi meno maghosti achina kuoba shadi mental illness chaiyo shadi uya anini even ndichazotaura rangu zita handidi kudisclose name yangu pafacebook but mukangotarisa facebook yangu ndozvanditore handichinji handiti sei ndozvanditongori pakanaka ndadzangorera bho saka tobatsana mangwana handiti alright kaiska ini ndadzakwa hangu pafeyafeya kaiska ini hangu ndatozvitakirwa kaisi indakuda ndanovatsa kaisi ndadzakwa imimi saka nyaya iripo imimi munonora morarabho kaisi morarabho asi imimi varume musapushe vakadza kuti vakutambei vakutambai mukudzwa zvinhu zvemubhurugwa nevarume ava handi murume azviona varume vakadzi vakukudza zvinhu zvemubhurugwa just because hamusi kunzwisisa zviri kufamba sei nyaya dzachona hari mukona saka musapushe vakadza zvenyu zvokuti imimi varume munotwa heye tokwira vakadzi moita zvima5 seconds ka vakadzi vanoda kusatisfaiwa pambedha satisfy ndoga ndichikuzati pombai vanhu kupomba pafacebook apa hamudi kuzochokwadi kuti dzimba dzenyu dzimire vakadzi ava mukavasiya vaine nzara hanimaona mukavasiya vaine nzara vakadzi ava zvinonetsa mangwana vakadzi vari kwamazanoka vanoti tit for tat an eye for an eye anobuda obva atoenda ende hauchamugoni hanimukona hauchamugoni imiwo vakadzi zvinhu zvokuti kwa munoita vhiki muchivata nevarume ava muchiti hey muri pafacebook guys ini ndakudzai live ndodaita masikana kuti manheru ndikakuonai kumastreet iko zvino imi vakadzana nevakadzi ndikakuonai nevarume mumastreet umu muchipembera usiku ndinotoya ndichikunyadzisa kuti inda kumba kwako nemurume wako siya foni imboitai nguva nevarume venyu itai nguva nevarume venyu mutambe nevarume venyu hari muri kunzwa tambe nevarume venyu zvozvo malive aperi tambai nevarume venyu muri kunzwa bye bye guys bye bye